so he was placed on medication and a strict exercise routine. Yesterday, while watching the Healing Streams live healing services with Pastor Chris, he began to notice changes in his body. His strength had returned and his health had improved remarkably. He realized that he had been healed completely. Glory to God. Hallelujah. Now we have Susan from Israel. I think this was the lady we saw, the old woman that we saw from Israel on the screen. I think so. It says Susan had lived in pain for 35 long years. Think about that. After surviving 2 terrible accidents. This led to a series of critical health conditions, including a brain tumor, lymphoma in her right ear, Hodgkin's disease, and a heart condition. Think about all these serious conditions. These conditions caused intense pain throughout the right side of her body, affecting her physically and mentally. Daily life was a struggle as she battled chronic discomfort and distress for decades. On day one of the Healing Streams live healing services, while the man of God, Pastor Chris, ministered to the sick, Susan received a miracle. She felt a sudden relief in her body, and all the pain and symptoms disappeared. Hallelujah. Now she is free from pain and completely restored. Oh, hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Thank you so much, sir. Thank you so much, sir. We're going to take some more testimonies. But before we go on, I want you to watch highlights of yesterday's very, very beautiful and glorious Healing Streams live healing services. So, and as you watch, remember, connect your faith with the moment. Let's watch this. I say unto thee, arise, and take up thy bed, and go thy way into thine house. And immediately he arose, took up the bed, and went forth before them all, insomuch that they were all amazed, and glorified God, saying, We never saw it on this fashion. Mark 2:11-12. This scripture leapt off the page and came alive on Saturday, July 19th, 2025, as day 2 of the Healing Streams live healing services erupted in power and glory. You're free. She's healed! Look at the smile on her face as she glorifies God for her miracle. What many had only read in the Bible became a present hour reality, as they beheld loved ones, neighbors, and many people all over the world rising to their feet, healed, free, and whole. Multitudes were overwhelmed with awe, glorifying God as they witnessed miracles that defied natural explanation. Pastor, from a healing center in Sri Lanka, there are so many testimonies. Bandara says he was healed of a viral disease that left him with nerve damage, and so his legs were painful and numb, and he got completely healed. Another one had a heart problem. He felt a hand on his chest and was released and completely healed. Another one had a pain in the shoulder that disappeared while you were praying. Glory to God. Amazing. Yes, Pastor, another one was struggling to climb the steps. She came to the healing center feeble, but now she's completely mobile and has just received salvation. Hallelujah. Another one with sinusitis, constant heaviness in the head, completely healed. Glory to God. Hallelujah. From every nation, city, village, and community, the yearning for the miraculous pulled billions of expectant crowds to participate in physical healing centers, while countless others tuned in via TV, radio stations, and online platforms across the world in all known languages and dialect. From every continent, city, and village, people gathered, not only in homes, hospitals, offices, schools, and churches, but also in massive crusades and other healing centers, specially set up for this divine appointment. Yes. Yes. In the name of Jesus. If you come out of this woman's body and return no more. Yes. Hallelujah. Thank you, Lord. Yes. In the palasa. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
The barriers of nationalities, status, and language melted away as people from every continent, region, city, and nation converged for this extraordinary and miracle event broadcast live from the Healing Streams TV, all plugged into these streams of overflowing life with dauntless confidence and unfaltering faith, knew that their lives will be turned around forever. With unwavering faith and steadfast hope, billions of expectant souls eagerly anticipated experiencing God's healing, restoration, wholeness, and salvation, fully aware that their time of transformation has come. The healing service began blissfully as the esteemed director of the healing school, Pastor Deola Phillips, prepared every attendee connected for their moments with divinity. I want us to look at Luke chapter 6 from verse 17. It says, "And he came down with them and stood in the plain, and the company of his disciples, and a great multitude of people out of all Judea and Jerusalem, and from the sea coast of Tyre and Sidon, which came to hear him and to be healed of their diseases." Do you know that even as we're here right now, people are gathered, some in small groups, some in large groups. They are gathered, they have come to hear and to be healed of their sicknesses and their infirmities. And just like in the Bible days, look at verse 18. It says, "And they that were vexed with unclean spirits, and they were healed." Praise the Lord. All those that came to hear him, they came to be healed of their diseases. They were vexed with unclean spirits, and they were all healed. And then something happened. It says, "And the whole multitude sought to touch him, for there went virtue, power out of him, and healed them all." This is Healing Streams. The man of God is here in the fullness of the blessings of the gospel, and virtue is coming out of this place. The power of God streaming from here to your home, to the hospitals, to the police stations, to the crusade grounds, to the streets, to the marketplaces. Virtue is coming out of here. Hallelujah. Glory to God. Yes. And he says they sought to touch him. They were all healed. As many as touched him were healed. But today you don't have to have a physical touch. You can touch with your faith. Today is that day we're going to hear from you from the Solomon Islands, from Nauru, from the United States, from Turkey, from Egypt, from Russia. It's all about you today. Hallelujah. Then, senior ministers took to the stage, recounting astounding testimonies from the day before. With every account, faith was imparted across the globe. Following this was a remarkable showcase of amazing testimonies from past participants who shared their personal encounters with the healing power of God from previous editions of the Healing Streams. В 2024 году, 20 сентября, Денис... On the 20th of September last year, 2024, my nephew Denise was crossing the road at a pedestrian crossing, and he was hit by a car that was going at full speed, and after this hit, he fell on the other side of the road and was hit again by another car. And when we arrived, we saw a lifeless body on the road. We couldn't look at him because he was all covered in blood, and he was bleeding. The ambulance arrived very quickly, and he was rushed into the hospital. After taking some tests, doctors told us 6 of his vertebrae were broken. His ribs on the left and the right side were broken, and they pierced his lungs. He was put on oxygen, through a tube that went inside his body in his throat. His skull had very severe trauma. He had cracks in the skull, and part of his skin on his head was torn apart. His abdomen was hit so much that his intestines and stomach stopped working. For 3 weeks, he couldn't use the restroom, and he stayed in a coma for 23 days. And some days after, doctors called us and said they couldn't help any longer, so we should take the boy away. We knew that by the end of October 2024, the Healing Streams was going to take place, so we were waiting for the Healing Streams. But before the Healing Streams, our local doctors saw us. They decided to send Dennis to the capital, to Moscow, to a more advanced hospital, and before that, transportation, we participated in the Healing Streams. And on the last day of the Healing Streams, Denise was supposed to be on the screen as Pastor Chris was praying for people on the screen. But after Pastor Chris finished praying for everyone on screen, and he started moving to the hall, to the center of the stage, and suddenly he stopped. He turned back to the screen and said, "I want to pray for those who were involved in car accidents." We were watching, and we were very happy because we knew this was for Denise. And Pastor Chris said,
right now, receive your healing, you're healed," and Dennis immediately received his healing. The next day, Dennis was taken to a more advanced hospital in Moscow. When we got to the hospital, the doctors did some tests on him and were surprised at the results because all his damaged organs were restored. Dennis was already healed, and he started talking. He started moving his right hand and right leg, which were previously immovable and paralyzed. He is now back to school, and he is a good student. He can run, he can jump, he enjoys this life. Hallelujah. Hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. A huge thank you to Pastor Chris. And then, the extraordinary moment, eagerly awaited by all, unfolded. The man of God, Pastor Chris, entered the auditorium, and a surge of excitement swept the crowd. As Pastor Chris ministered to those on the healing line, divine life surged into bodies racked with pain and weakness. Through the laying on of hands and prophetic decrees, he released God's power upon them, and their bodies responded. Diseases fled, demons departed, and long-standing afflictions dissolved in the presence of the Holy Spirit. Hallelujah. The man of God takes Robbie's hand, lifts him up. The man of God declares Robbie is free from diabetes mellitus. Yes, he's healed! You're free. Joint pain and blurry vision. Out! Man of God commands that devil out. Turn to him no more. He's healed. That's it! Hallelujah! He's healed! And it didn't stop there. In real time, the man of God, Pastor Chris, ministered to individuals connected from different nations of the world via video conference on the healing wall. They all responded with joy as they were proclaimed healed. Tracy, Singapore, breast cancer stage 4. I command the cancer to die and pass out of your body. In the name of Jesus, you are healed. It's done. Hamid, Iran, multiple sclerosis. I command that devil to come out of your body. You are free in the name of Jesus Christ. You are healed. Hebrews chapter 4 verse 12. For the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow. With grace and authority, the man of God, Pastor Chris, stood before the raptly attentive global participants and taught timeless truths from the Scriptures. Every word he spoke cut through doubt and despair, igniting faith in the hearts of millions and bringing them the full blessings of the gospel. Go to Hebrews chapter 9, verse 24. Let me show you something that's so beautiful. For Christ, when Jesus ascended, he went to heaven. See what the Bible tells us about him. It says, for Christ is not entered into the holy places made with hands, which are the figures of the Jew, but into heaven itself, now to appear in the presence of God for us. That's amazing. Look at Acts chapter 7, verse 48. Hallelujah. Howbeit the Most High dwelleth not in temples made with hands. See that? He doesn't live in temples made with hands. That's not where he lives. Go to 2 Corinthians chapter 6. Let's read from verse 16. And what agreement had the temple of God with idols? For ye are the temple of the living God. Ye. What is ye? Ye is plural of you.
So look at it. He's writing to this church in Corinth. And it says, all of you, every one of you, you are the temple of the living God. As God has said, I will dwell in them and walk in them, and I will be their God, and they shall be my people. That is wonderful. Just that's what God said. I will dwell in them and walk in them. That means I'll live my life through them. That's amazing. Let it happen with you. Let God make his home in your body. Time, distance, and location were no barriers. As the man of God, Pastor Chris, released the word of healing to everyone connected online, the power of God traveled, crossing borders and touching lives. Now put your hand where you need that miracle. I command the disease to go. I command the infirmity to leave you. I command the pains to cease, the wounds to be healed in the name of Jesus Christ, the bones to be mended in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Oh, that part of your body that was said to be dead, that there's no life there, I command life to come back to it in the name of Jesus. Get up from your bed. Get up from the floor. Get up from that wheelchair. You are healed in the name of Jesus Christ. It's done unto you. The healing streams with Pastor Chris climaxed in a breathtaking crescendo, filled with jubilation, victorious dancing, and a global symphony of praise, echoing the wonders of God's healing power. From Mauritius. Pastor from Grenada. From Costa Rica. From the United States of America. Cassie in United Kingdom. Pastor Ellen from Kenya. This is from Kosovo. From Cuba. From Germany. From UAE. This is from Brazil. From John from Ireland. From Pakistan. From the United States of America. His name is Boston. 4 years ago, he went to visit the grandchild in Ohio. Then he went to use the bathroom. Then he couldn't get up. And from then, he couldn't walk. They flew him to Arizona. For 4 years now. 4 years now. Flew him to Arizona and performed the surgery. He just became paralyzed. The surgery was unsuccessful, and he's been wheelchair bound since then. They tried every physiotherapy, nothing worked. But as you were ministering, power of God came upon him, got up for the first time in 4 years. I was very, very tired from, I have quite a few health conditions going on. Stage 1 endometriosis and pain going down my right leg. I couldn't walk properly, I was limping, heavy leg. I had pain in my shoulders. The pain in my left shoulder was from a heart condition, myopathy, and septum. I also had pain at my liver area due to reduced LFTs. And I was very tired, very drained. Not just the pain, I was having weakness, cramps, fatigue. And I completely have been healed by coming here. As soon as Pastor Chris came on screen, all my symptoms completely vanished. I was also suffering with depression and anxiety, which I don't feel any symptom of that. That suddenly it feels lifted. And I feel restored. I feel me, you know? I've had that me for 4 years, so it's just been going back and forth from hospitals, doctors, operations. Pastor Chris is absolutely wonderful and given a special anointing by God. He truly is a chosen man of God. There's, you know, I just feel so open and free. I feel relieved and set free. Now, the third and final day is here. The grand culmination of the massive invasion of God's healing power and glory. Today is your day of divine encounter. The atmosphere is supercharged with glory. And right where you are, the healing streams of God will get to you and change your story. We would love to celebrate with you. Share your testimony with us testimonies at healingstreams.tv or call the numbers now on. Hallelujah. Wow, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to God. That was just wonderful. Just watching that and thinking about, as we're here right now, there are thousands of crusades going on around the world. Thousands of crusades, millions of healing centers,
everyone participating in this massive invasion of the whole world. As Pastor said, he said the massive invasion of this world is by the church, and we're invading with glory and with the healing power of God. Hallelujah. I'll move over to Highly Esteemed Reverend Risa. I just want your thoughts on what we just saw and then some of the testimonies that you have, sir. Thank you very much. Thank you very much, dear Director of the Healing School, esteemed Pastor Diola Phillips. Praise the Lord. Glory, glory, glory to God. Wow. It's been exciting past 2 days, and today is the last day of this season. Wow. It's your day. It's your hour. I mean, just watching, reliving the one, the two, it's amazing what the Lord has done so far and what he will do today. Think about it. It's your day. You know, Pastor said, the man of God told us, it's a month of joy. And today is your day of joy. It's amazing to think of all the healings taking place from different parts of the world. Everywhere, from every nation, every continent, cities, towns, villages. You know, we have massive crusades going on. We have healing centers all over. Even every device, your phone, it's a healing center. And televisions at home, healing center. People are getting healed all over. Truly is a massive invasion of the healing power of God all over the world. It's happening. You know, people are responding. People are hearing the message. Because you see, we have translators. I want to thank you again for making this happen, the translators. You see, people are listening to the message in their language, and they are believing, they are responding to the power of God. And it's happening all over. All over, think about it. All the languages, TV stations, terrestrial stations, the satellite stations, all over, radio stations, not to talk of our networks, all over, people are participating, and it's happening live where they are. And we have had testimonies, miracles from incurable sicknesses, diseases, even the ones that medical science can manage. It takes a miracle for the person to be healed. Not talk of so many sicknesses, diseases that medical science, has no cure. Think about that. And it's amazing that some of the people receiving healing are medical doctors themselves. They've tried to be healed. Just like that woman with the issue of blood. Now she's been to many doctors. She's suffered many things of different physicians. That means she's gone from one hospital to another hospital. And such are the cases of so many people. They've been to hospitals upon hospitals, referral cases, and no solution. But thanks be unto God. In Acts chapter 10, verse 38, the Bible tells us how God anointed Jesus Christ of Nazareth with the Holy Ghost and with power, who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil, for God was with him. And that's what God is doing in our day through our man of God, specially anointed to bring healing to us, specially anointed to bring the love of God to us. Every act of healing is a manifestation of the love of Christ. That liquid love being demonstrated. And that's what the man of God comes with every time he comes here. Every time he's ministering healing. He's ministering the love of God and showing us how God truly loves us. Praise the Lord. Remember, starting tomorrow, we'll be having the Festival of Miracles. Glory to God. So we want to hear your testimony. We'll be celebrating it for like 2 weeks. Yes, for 2 weeks. It's non-stop testimony upon testimony. So make sure you call us. Make sure you've got to give your testimony. Remember, the woman with the issue of blood, when she received her healing, she just wanted to go away without testifying. But the Lord stopped and started looking for her. He said, "Who touched me? Who touched me? Who touched me?" Finally, she came and told the Lord her testimony. And the Lord said, "Daughter, your faith had made you whole. Go and be healed of all thy infirmities." So you got to move from healing to wholeness. And that's what testimony does for you. So make sure you give your testimony. Call us tomorrow, next day, for the next 2 weeks. We want to celebrate your testimony. Make sure you do that. Praise the Lord. All right, we'll take some testimonies from the past days that we've been celebrating and rejoicing
here. This is from China. Yun Tong from China. Healed of skin discoloration and weakness in the feet. Yu Tong had been dealing with multiple yellow patches on her face, along with weakness in her feet. Walking was often tiring, and she would easily feel worn out compared to others. Yesterday, as the man of God prayed for the global audience, she laid her hands on her toes. Moments later, she noticed her feet felt light and strong, and walking was no longer a struggle. She also looked in the mirror and saw that the yellow patches on her face had miraculously faded. She is now walking with ease and confidence, and her skin is being restored. Glory to God. Another testimony from China, Han Wei. Multiple ailments healed instantly. Han Wei had been suffering from multiple issues. A painful sore inside her left nostrils, buzzing in his ears and head, had pain that limited movement and difficulty in breathing. But during the Healing Streams live healing service yesterday, as the man of God, Pastor Chris, said to lay hands on where you have problem, that's Han Wei laid hands on the place, and the soreness began to fade away. The buzzing in the ear and ears disappeared, vanished instantly. Why praising? That's why praising God. The pain in the head disappeared and could lift up his arm freely again. Most remarkably, his breathing became clear and effortless. Han Wei is now pain-free, buzzing gone, breathing restored. Glory to God. Jonathan from Brazil. Foot injury healed instantly. Jonathan injured his foot while riding a bicycle and was in severe pain, which made him unable to carry out basic activities. Determined for a miracle, he participated with rapt attention. During day 2 of the Healing Streams live healing services, he translated the program to his family. And as the man of God, Pastor Chris, prayed for those in pain, Jonathan immediately placed his hands on his foot, and instantly the pain disappeared. He began walking and jumping, and the whole house rejoiced. Glory to God. And then another one here, Malay Sona from Tuvalu, healed of stroke and Parkinson's disease. For 8 years, Malay had been battling stroke and Parkinson's disease. As a result, he could not stand properly, walk, and do basic things without assistance from his family. Yesterday, at the Healing Streams live healing services, as the man of God ministered to the participants across the globe, Malay experienced the power of God surge through his body. Instantly, all his symptoms disappeared. Yes, he can now stand, walk, and do things he couldn't do before. Glory to God. Hallelujah. We're expecting your testimony. Make sure you send us your testimony. Let's rejoice with you. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, sir. Now, sending your testimonies is so important. We're receiving testimonies from all around the world, and yours is the next we want to read from here. As you receive your miracle and do what you couldn't do before, don't wait. Immediately glorify God by sending in your testimony. Hallelujah. I want to hear from Pastor Johan right now. I can see you're raring to go. Can you just talk to us about some of the prophetic words? What are we expecting today as the man of God spoke? And then share some testimonies with us. Amen. Thank you so much, ma'am. Good afternoon, Reverend Sirs. Pastor, I think when I say thank you, sometimes words sound so small to say thank you. But thank you for yielding to the Holy Ghost that He could use you to be a blessing to this whole world
And thank you that I can be part of what God is doing globally at this time. Thank you so much, sir. Have you seen what I've seen these last 2 days? No. Have you seen what I've seen these last 2 days? It was God's power at work. It was amazing, amazing, amazing. Yesterday, when Pastor ministered to the people in the wheelchairs, did you see he didn't even touch them? He just spoke to them. So he touched them with his words. That means wherever you are around this world today, when you think pastor must touch you, when he speaks, he's touching you with his words. And you just have to react. You know, the Bible says faith without works is dead. If you in this realm, we take with our hands when we want to take something. In the spirit, we take with words. So you can just utter a word. Amen. Yes. Thank you. And you are receiving that thing that pastor is bringing you. So that is how you take in the spirit. Just with a simple word. Maybe you can't speak. Maybe you can't utter a word. But you can use your hand, or you can lift your hand, or just your finger. That is also acting on that, what is coming to you today. So yesterday was amazing. Did you hear when Pastor said he bring us graces, increased grace? Hey man, I'm a grace collector. Wherever I am, I'm a magnet for grace. Because you have to respond when a man of God says that. And that grace has got a increased capacity and increased ability. Now that capacity and ability is going to work in all of your life, in your business, in your work, in your job, in your health, in whatever you are, that grace is going to work. So we've already been blessed in these 2 days so much. Ma'am, I've got a few testimonies here too that I would like to share, if it's right with you. Elfrida from the United Kingdom. For a long time, Elfrida had been living in pain as a result of misaligned hips. This led her to inability to stand straight and also inability to stand for a long time. Yesterday, hallelujah, yesterday, and today is going to be no difference. During the Healing Stream Live healing services with Pastor Chris, something extraordinary happened. As the man of God was praying for the global audience, she was led by the Spirit to pray for her friends. So she's praying with Pastor now for her friends. And then she suddenly heard a voice saying, Alfreda, your body is straight. Karabande. She was praying for her friends with Pastor. And then she heard that voice. Now, and then she realized then that she could stand tall, stand straight, completely healed by the power of God. Your story is going to be the same today. This is your story. Yesterday we said you say bye-bye to all those bandages and those things. Today you say bye-bye to pain, to sickness, to infirmities. I've got another one. Can I read it, ma'am? Marshall from Toronto, Canada. For 17 years, Marshall suffered from intense lower back pain that limited his movement and made bending to pick up heavy objects extremely difficult. Yesterday, during the Healing Streams Live healing services with Pastor Chris, as the man of God ministered to the global audience, Marshall suddenly, I like that word, suddenly felt the pain vanish. Now he bends, now he moves, and he is healed completely. Glory, glory, glory to God. I've got another one.
This one is amazing. Ty from New Zealand, healed of stroke. Ty was diagnosed with a stroke, and as a result, he couldn't speak. Did you hear that? He couldn't speak. He couldn't walk, and he had no control over the muscles of his mouth. Oftentimes, saliva would just drip from his mouth uncontrollably. The doctors told him he would be on medications for a long time, believing God will heal him at the Healing Streams Live Healing Services with Pastor Chris. Ty registered with faith in his heart. And yesterday, as the man of God prayed for those on the virtual screen, Ty's name was mentioned. I can remember him. He received the words ministered to him with joy. And all of a sudden, there's that word again. All of a sudden, his tongue was freed. No more dripping of saliva. No more irregular heartbeat. He's completely healed. Glory, glory, glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Would you just lift your hands for a moment and thank the Lord for these amazing works of the Spirit? There's no way this can happen in every country of the world at the same time except by the Spirit of God. Just give thanks to the Lord for every testimony we have received and those that are yet to come, those we're going to receive today. Yes, all over the world. Father, we thank you. Lord, we honor you. We give you all the praise. We give you all the glory. Lord, you are gracious. You are kind. You are awesome. We are in awe of you. Thank you, Father. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Yes, we should thank him. You know, as we go through the service, there will be moments where you just want to say, thank you, Lord. When you're listening to the testimonies, go ahead and thank him. Express yourself in thanks. During the worship sessions, express yourself in thanks. And just like that lady, she said she was praying for her friends. Do you know, as you are praying for those that are sick, something will happen for you. Yes. So as Pastor is praying for those in the room, you're praying along, and your miracle is just right where you are. Praise God. We're going to go into a moment of prayer, and I will invite High Lesson Reverend Ray to come and lead us in this session of prayers. Glory to God. Thank you, sir. Praise the Lord. Glory, glory, glory. Pastor, I want to thank you for the opportunity to lead God's people in prayer. Thank you for your compassion. Thank you for your love. Praise the Lord. Right where you are, I'd like you to please stand up, take a prayer position. And if you cannot stand up, maybe you take a kneeling position. But make sure you're comfortable to be able to pray and pray effectively. We're going to be thanking God for the overflow of God's healing power at the Healing Streams Live Healing Services with the man of God, Pastor Chris. I'll take it again. We're going to thank God for the overflow of God's healing power at the Healing Streams Live Healing Services with the man of God, Pastor Chris. Praise the Lord. And I want to read the scripture to you, Psalm 145 in verse 4. We'll pray with this scripture in mind. One generation shall praise your works to another. They declare your mighty acts. Glory to God. Thank God for the overflow of his healing power that has been abundant throughout these Healing Streams Live Healing Services with the man of God, Pastor Chris. Pray that even today, the sick will be healed, incurable diseases shall bow, and long-standing conditions shall disappear. Declare that there will be a flood of undeniable testimonies, healing, and miracles across the nations. Right where you are, lift your voice now. And let's pray in the Spirit, pray in tongues of the Spirit. Thanking God for the overflow of his healing power at these Healing Streams Live Healing Services with the man of God, Pastor Chris.
Maketo prakiso shalabradigetaya. Lerabakoto lo frakte ke barakato lo brandia. Gerate kurapaka to le girati kapaya. Laktombra dige sondro dige taparatikia. Gerapakoto likrani parakoto. I paralige nafato la parakatikaya. La kirato koprakato lo kroto korapakatia. Legenga sonta la mananga. Lekoto pakate kapalakoto. Yes, we give thanks, oh God. We declare of your mighty works to the sons of men. Nenga palakoratike ikuraparanigoto ibaranigoto labaya leradaga bako tolige mango turapaka ikrina frundelia malatongo selaba gerida balakatoliga barada bakote kamaningataya. Yes, in every nation, every town, every city, every village, every hamlet, every device, every phone, nankapaya, your power is made known. Mangeradia balakataya. Yes, akaparaliananda. In every healing center, ikamanamaya. Through the television stations, the radio stations, akaya. Your healing power has been made known. Testimonies abound. Ike parakoto kurapate kia. Gena mante lige para nenge toya lagi rakato pakadia la manengo toko pakara ninge tolo baradegeta garakanto sonte liga pate gerapakira ningo solta la manaya gorana maligo toko pakate ko balakata kaya gira nange lakato ko pakaye iraningo sonde liga banda lega manengo tola mananga taya ibarakata kapaya ilabakora nengo tolo bakara ke soratea garakonge sonzelea lakrango sokratikaya girada baliko toko panda lakonde frande garabande ilego bonto logo bande iagoraka toko paligora gerida bala kotongrada iakonte lagabande irakondo bradego solta la bande vrosokataya la kaparada baligotonde rakatola barananaya gerina malagada barante iagoto kupakatea latenga santa laba lagara balakataka lakono bandego sonta lakonde pakatrora rakezo sefalia rilabando la balakarea garada balakatoko pakatea lakoto kurakasta rakala balagara mananda ge prata kuse lego prakate la manga shalabaya ilamana maroko topa rakasonte la barande rakatopa keratea ange sorakata lego ramaningataya lego do bakata kapakata kea lakoto kurakasta la karakato kopaya rakato kurabakaya rakato kurabahanda lego rakasotapa la katoko pakara la manengo tokopaya gerade kopakativa lekoto brange sonjera iramne frale bronde vlandia la ne flande lia malanto flekta likta leika tolet lekte la balato le paligo do bakata ge para negosita listo frakte brade sote leto fase jiramangoto barako sote la rabde kata baki kaloto rago sekita rakonte liganande irana malakoto gobaya genina maligodo bakatea la nomba ligana malenda leda baligo tologo bakate kapakatea gekanafa tolo bakatea igarago soko ragabaya la ranamanga toya geirabala dadaya ye amala manengoto yagabara nengoto legaraka sotaya legaramango tokopaya la manengo rabagataya lebaragabala na manengotoya ilamanaligo manango to bahanda Gerabakotea, Lego Rabakataya, Irabakaya, Lega Neflaneata, Lamanego Rabalakatea, Ilabalakoto Lamanegata, Genon Franangasata, La Barako Sokata, La Coprakate Kapaya, Ilabaragada Manangaloa, Ialalonda, Lialalanda, Lialabanta, Ilactengla Tike Sote, Baki Korakata, Lada Manego Rabahanda, Lerabalada Vadi.
baligoto lido zekada yego zanjoliva leranango sandredaya leranomongo sekapa le barara balakoto barata yakapara lamanda Angaya, Yango Sontaya, Lo Bakaya, Lego Soka, Lato Frada Manantaya, Iramanda Liga Manengo Toko Paya, Legoto Kurakastaya, Legoto Bakanda La Maningo Tola Bahataya, Geraka Soka Pala Garagata, Gerada Baligo Ramaninga Takaya, Ilakrada Baligo Dakamaningataya, Lego Rabakata Liga Maningo Bande, Iago Rabala Kataya, Ingo Santa Laban, Legombra daga Santaya, La Pranto Kurakapaya, Geramana Gota, La Prondo Sosata, La Proto Kurataya, La Barakato Lobrana, Rakato Lobradigota, Gerina Maligota Kapa, La Koto Pranangata, La Karabaligoto Kumbarasta, La Branga Soshalaba, Lera da Baligoto Kurabakarabaya, Lera da Konda Vasalabada, Lera da Varako Sarabahanda, Rakato Rabakaya, Rakato Baragasta, Rakato Baragasta, Legondre de Selerabata, Gerada Balagata, Lego Rabakata, Lego Ramananga, Rakoto Labarata, Legrondo Santa Bahaya, Legrondo Santa Labaya, Legondo Sakarabanda, Rakanto Loborarabanta, Gerida Baligoto La Panda, Lactoko Pakaya, Lego Rakataya, Lego Talabalea, Lekanda Rabakote, Rakasoja La Pradeya, Lekoto La Banga Rande, Gerabanga Tola Banga, Yakose Katola, Yegeraka Toya, Inga Brande Gozulante, Lebranga Sanda La Mahanda, Ia Baraka Saya. Ura manangataya, lega barangatakaya, lebrakotolo manangataya, iya mandala mangataya, ikabarabarabato, rapakotolo bradata, girana maligoto kopakata, la branco son shalabada, le gontra di gosota, le tronde son talabanda, le crodo bakateya, la braca son shalabarata, le garabalagana manigoto la barada baligotaya. Le garabala karina mangata, le rabde kopakataya, le vogo seishata, girambana kata, lega parakataya, raka soko pakatea, la manengo dolo barakasta, la frana gabahaya. Oh, glory to God. Yes, Father, we thank you. We praise you for your love. Thank you. Yes, for you are good, Lord. We thank you for your goodness experience in the bodies of many people all over the world. Thank you, O Lord. Even today, we thank you because incurable diseases will be healed. Yes, what men thought was impossible, they will receive healing today. There shall be shouts of joy all over the world. Thank you for your power that's at work everywhere, all over the world today. We praise you. We thank you in the glorious name of our Lord Jesus Christ. Thank you, sir, for the opportunity to lead God's people in prayer. God bless you. Get instant access to a world of faith and miracles. Watch life-transforming programs on Healing Streams TV Live and stir faith as you watch testimonies and documentaries on demand. Relive extraordinary moments from past Healing Streams programs. Read, download, or listen to your favorite Healing to the Nations magazine, including the new magazine for kids and in any language. Need healing? Sign up for the 14-day healing program and embark on a journey of faith and transformation. Let God's Word vitalize your body as you take the Divine Health Confessions and renew your mind with insightful blogs, books, and other amazing resources. Be the first to take action with your registration, participation, and partnership in healing school programs and outreaches. Unlock these outstanding benefits and more with the Healing to the Nations subscription plan that's best for you. All these and more you will find on the all-new Healing to the Nations app. The Healing to the Nations app is a worthy companion. Get it now on the Love World App Store and be sure to share with others. The Healing to the Nations app. Experience the miraculous.
Feasting on messages from the Pastor Chris Digital Library just got more exciting. Experience the transformative power of God's Word like never before with life-changing teachings by the man of God, Pastor Chris, on the Pastor Chris Digital Library, now available in all of the most widely spoken languages of the world. Dutch. Christus in jou, de hoop van glorie. Vanaf dat moment, wanneer Christus zijn intrek neemt in de kamers van jouw hart. Spanish. Vamos a usar el nombre de Jesús. Expulsar demonios. French. Je pourrais vous montrer plusieurs autres. Domaines importants dans la Bible. Arabic. لا يمكنك تمجيد الله بجسد مريض. Mandarin. 白衣的人站在他们旁边，当耶稣升天，两个天使出现在门徒注视耶稣的升天。Russian. Вот почему вокруг так много убийств. В мире так много насилия в мире. German. Tat es in Christus. Das habe ich gerade gelesen. In Christus Jesus. Tat es in Christus. You can now access these powerful teachings culled from the Healing Stream's live healing services with Pastor Chris, with titles such as Who is in Your House? Where is Jesus? What is the Purpose of Healing? Knowing God's Plan for You, Part 1 and 2. Why did Jesus come? Using the name of Jesus. He has given us His glory, the benediction, and others in your preferred language, making it easier to understand, receive, and walk in the light of the Word. Don't miss out on this incredible opportunity. Subscribe to access these messages in your preferred language and experience the miraculous. Download the Pastor Chris Digital Library app today from the Love World App Store at www.loveworldappstore.com. Pastor Chris Digital Library, a place of solutions. Hello everyone, my name is Pastor Star and I'm here to show you how you can use SPs. So if you don't have the application on your phone, simply go to the Love World App Store and type in SPs Wallet and go ahead and download the app onto your phone. Once you have the app, just simply tap in and you can log in using your King's Chat, or you can set up a new account. Once you are in, it gives you different options. So firstly, you want to charge your wallet. So go ahead and tap buy. And once you're in, you can choose from two currencies, either the Naira or the US dollar. And then go ahead and go through the steps and check out using your bank card, bank details, in order for you to purchase your SPs. There are also alternative ways for you to charge your SPs wallet. You can either do that via the web at web.sps.org, or you can simply do it using your King's Pay app by typing in the 5-digit code ESPEE and then go ahead and make that transaction. But that will only work if you've used the same King's Chat account to log into your both King's Pay and SP's wallet. Okay, so now your SP's wallet has been topped up. You can go ahead and start making transactions. So simply tap the send icon. Then go ahead and decide the number of SPs you want to transfer. If you're in church, for example, there should be a recipient code on screen. Enter the code and press send. And once you've done that, a PIN code will come up. So just simply type in your 4-digit code. This is sent to your King's Chat account if you were to use King's Chat to log in a message from the SP's notification. So just head to your King's Chat, find that message and type in your 4-digit code. And send. Voila, your payment has been successful. So if you have any questions or you have any queries that you want to ask about, simply contact us on King's Chat at MySPs. Have a wonderful time transacting on SPs. See you later. In a world full of conflicting and questionable ideologies, doctrines, and lifestyles, young, impressionable minds can be easily influenced and swayed. With the Healing to the Nations magazine for kids, your children now have access to a rich resource that provides answers, clarity, and the truth about their divine identity in Christ. Introduce them to a world of faith adventures as they explore treasures and unravel divine health realities. The Healing to the Nations magazine for kids is loaded with amazing articles and fun activities designed to bless the young ones.
These include messages from Pastor Chris, inspiring healing testimonies, healthy living tips, games, and more. Start the adventure today by ordering your copies and sponsoring distribution to children everywhere. Kindly visit www.httnmagazine.org to order and subscribe. For more information, please use the details now showing on your screen. Of God for 2 SPs, only during the Healing Streams live healing services with Pastor Chris. The Love World Books e-library, your one-stop access to books by Pastor Chris. What the e-library offers. Subscribe to the e-library for unlimited access to all books. Outright purchase of books by Pastor Chris. Read e-books and flip books. Listen to audiobooks. Language Hub, where you have access to all these books in multiple languages. Share the gift of the Word. Purchase ebooks and purchase print books. Organize training programs for your zones, groups, churches, and individuals using the e-library training platform. The Love World Books e-library, your one-stop access to books by Pastor Chris. Sign up today. Go to www.elibrary.loveworldbooks.org. Praise the Lord. Now make sure you take advantage of all those special offers and products that are designed to bless you. After the program today, every one of them is available for you to use and to enjoy. We are now going into that very special time of the service where we're going to be hearing testimonies live from people who have come from their countries or their homes to come and share with all of us the wondrous works of God in their lives. And as you listen and watch these testimonies, let faith be inspired in you and receive your own miracle today. To anchor this very special segment, please join me to make welcome a highly esteemed member of the Central Executive Council of Love World and the host of Real Miracles Today. Please welcome the highly esteemed evangelist, Dr. Eddie Owase. I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive. Glory to God. This is the day the Lord has made. All over the world, it's a day of rejoicing. It's a day of miracles. Change has come. This is your moment, and this is your day. I want to greet my pastor and my father, so very specially, Reverend Dr. Chris Oyakhilome. Pastor, thank you so much for your love and for raising me to know all that I know. And most importantly, for getting me involved in the healing ministry. I'm so very grateful. And for the opportunity to anchor this very segment of this program. Pastor, thank you so much. And for all that you are doing for the whole world, making healing possible for men. Thank you, sir. Praise God. It's a new day, and today we are blessed to have right here in the studio testifiers, men and women, whose lives have been changed through the healing ministry of our man of God from not less than 7 countries. They are live here in the studio to tell their story. Yesterday we had some from different countries, same 2 days ago, and today we have from 7 countries that are present here to tell their stories. And actually over the years, it's been the same. Lives been touched and transformed through the healing ministry of our man of God, Reverend Dr. Chris Oyakhilome. We are so blessed to have these ones tell their stories live in the studio today. And the story is to inspire faith in you. If God could change their lives, He certainly will change your life. If they could be healed, you can be healed. All you need to do is just to make up your mind that this is your time, this is your moment, because you are the one to set your time. And I believe you have set your time today as your day of miracle, your day of healing.
And so get ready. You may have been participating since Friday. This is the final of finals. It's a complete showdown. It is your day. And remember, there is no option. There's no option. It is either healing or healing. And that is it. Either healing or healing. It's either miracle or miracle. No option. It is your day. Hallelujah. Glory to God. Brothers and sisters, ladies and gentlemen, as these men share their testimonies, listen attentively. Hear their story. Hear what they went through. And then hear what they believed, what they said, how they how they participated in the program, how they received their miracles. And just listen to how they are today, so you can do exactly the same thing and get your miracle. God's power is reaching you right where you are. The power locates you and the desired change comes. Praise God. And so I'm ready with my testifiers. Ladies and gentlemen, get ready for this. I want you to watch this video clip, and we'll be right back to tell the rest of the story. Watch this. Christopher from the United Kingdom. Christopher UK rima rakamuvinga awanikwa aine chirwere chainetsa achigara akasuruvara plunging him even deeper into an emotional turmoil. As time passed, things only grew worse. Zvinhu zvakaramba zvichingoshata, basa rikapera, kapedzisira kufamba navanhu kwakunetsa, akapedzisira asina tariro, achiona upenyu hwake huchishata zuva nezuva. Asi Mwari vanga vane zvavanga vakarongera Christopher. Gore ra2024 akanzwa pamusoro Vhuserere ReKuporesa RaMufudzi Chris, munakurume wa2025 wakauya kuvhuserere iyo mene akazopora. Kudzi Chris vakauya kwaari vakashumira kwaari. Ndivo vari kushumira kwaari apa. Rima rakabva raenda, chiedza chikauya. Hallelujah. Ladies and gentlemen, hama dzangu, Christopher is in the house. Christopher ari pano. Christopher ari pano. Wabva ku UK, ngatimugamuchire Christopher anya. Hallelujah. Ndiye Christopher uyo ari kuuya. Wow. Wakabatwa nesimba raMwari akapora. Wow. Hallelujah. Oh. Oh, Christopher, so nice to see you. We just watched you. Tinofara kuona Christopher. Tamuona panga achiri kurwara, achishumirwa avhudzi Chris. Ngaitibve rungano rwake. Mukore 10 apfuura wakatanga kungosuruvara chamufaro, upenyu hwake huchishata, waniso yaparara, wanga achiona vana chiremba. Makore 5 apfuura wakatanga kushandisa zvinodhaka zvikasamubatsira kwamakore akawanda. Zvinhu zvanga zvichingoshata muupenyu hwake, basa ranga rapera, angasagoni kuwana basa. Hapana chakanaka chaakanga achiona muupenyu, zvose zvazvakangoshata. Wanga sagoni kuriritira vana vake, wanga sazivi zvokuita. Rima ranga rangomuputira kwese kwese. Kaitizwe kuti upenyu hwanga hwaita sei panguva iyoyo. Wanga angori ega,
achifunga kuti hapana waimunzwisisa zvakanaka, wanga asina waigona kutaura naye, achizviona ari ega. Anga asiri ega zvake, asi waingonzwa sokuti ndiye anga ari ega. Mwari vanga vainavo vachimubatsira. Aivata akasvinura kakawanda. Yanga iri nguva yanga akamuomera chaizvo muupenyu hwake. In December, January time, my situation had got to the lowest point. Zvinhu zvanga zvachizonyanya kushata zvachose. Ndo paakazoudzwa pamusoro peChrist Embassy, wakasangana nemumwe mudzimai wakauya kwake weChrist Embassy, akatanga kuverenga Rhapsody naye, akatanga kuona zvinhu zvichishanduka muupenyu hwake. Zuva rimwe nerimwe aiona Mwari vachishanda muupenyu hwake. Ndokubva ozoyambirwa kunzi auye kuNigeria kuVhuserere ReKuporesa. Wakabva ashumirwa naMufudzi Chris. Upenyu hukabva hwashanduka zvachose. Hallelujah. Mufudzi Chris kwanzi Mufudzi Chris pavakangouya musi wakashumirwa wacho, kwanzi ndakanzwa kuti Mwari vakanga vauya. Haana kuve akandosangana nezvinhu zvakadaro. Wangobatwa kamwe chete, ndokubva otosungunuka. Zvairema zvakabva zvabva. Akaziva kuti wanga munhu wakashanduka, munhu mutsva. Paakadzokera kuUK, wagona kunowana basa. Pakarepo ndokutanga kushanda. Upenyu hwake ndobva hwoshanduka zvachose. Ndokutanga kugona kutambawo nevamwe, akapinda akava munhengo yekereke, akatanga kunamatana navamwe mudzimba. Upenyu hwake hukashanduka zvachose. What does this mean to you? That God is real and nokuda kwechishamiso ichochi wakunyatsoziva kuti Mwari variko pachokwadi, uye kuti hapana chinhu chisingagoni kugadziriswa naMwari. Mwari ndimwari vanoshamisa. Believe, not half believe, but give your believe with your whole heart and let God do the rest. Yes, because I believe. Hallelujah. I believe you really believe with your whole heart. Yes. Now you are talking to someone who needs a miracle. Wakuyambira vamwe kwanzi unofana kuvimba naMwari nomwoyo wose. Wow, hallelujah. Regai tinzi vachitaura kuno mumwe munhu ari kukamirira kuporeswa nhasi. Kwanzi pandakauya muna kurume kwegore rino, pane mukadzi wokuNew Zealand wakapupura. Uchapupu hwake kwanzi hwakandibata chaizvo. Paakataura kuchapupu hwake, wakanga akuziva kuti ndiye wakanga akuporawo. Just give your life to God and let him do the rest, because saka wakazongopa upenyu hwake kuna Mwari. Mwari ndokubva woshanda. Hallelujah. Wow. Ngaitizodaro tichikumuranda waMwari. Haana mashoko chaiwo kunyatsotaura una Mufudzi Chris akakwana. Sano tenda Mwari nokuda kushandurwa kuri upenyu kuri kwavanhu. Achishuva kuti Mwari varamba vachimboropafadza. Chiropafadza Mufudzi Chris. Hallelujah. Christopher ano chapupu kunofadza, chapupu watipa muchidimbu. Oh, hallelujah. Hallelujah. Wow. Penyu washanduka. Achishashandisi zvinodhaka.
wakushanda wagona kuriritira mhuri yake. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. This is a day of miracle. Ngatifare nokuti nhasi ndo zuva rezvishamiso. And this is your moment. Yanguva yako ino. Simba rakabata Christopher iroro ndo riri kushandawo kwauri. Riri kushanda mukati unogona kuriwana simba iroro nhasi. Would you like to hear this testimony? Ndine uchapupu zvekare munoda kuudzwa here nakuti muone irungano urwu tigokutaurirai zvakazoitika. Hallelujah. Undi Adrian anobva kuArgentina akatanga kurwadziwa mutsoka kusvikira akufanira kuenda kuchipatara. Akanoongororwa kakawanda akazowanikwa kuti mwoyo wake wanga usina kumira zvakanaka uye wanga ane chirwere cheshuga. Nokuda kwaizvozvo kufema kwaimunetsa achigara nechiveve mumakumbo. Vana chiremba vakada kuti avhiwe mwoyo. Wakanga asingagoni kufamba kana kuzviitira chimwe chinhu. Wakapiwa hake mishonga asi mishonga haina kumubatsira. Waigara achirwadziwa chose achigara akangovata. Ipapo ndo paakazoudzwa pamusoro pevhusere rekuporesa akabva anyoresa vhusere iri. Akauya mufudzi Kristu vakamushumira, ndiye ari kushumirwapo. Akavata panhoo, ndiye ari kushumirwa ipapapo namufudzi Kristu pavhuserere rekuporesa. Mufudzi Kristu vakabva vataura kuti wanga apora. Nesta wakabva asimuka asungururwa kubva pazvirwere zvose, hoyo wakumhanya achienda. Wow, hallelujah. Hama dzangu, Andre ari pano tinaye. All the way from Argentina. Wabva kuArgentina. Ngatigamuchirei Andre Nestin. Hallelujah. Hoyo ari kuuya ane mureza wokunyika kwake. Haachataridzi semunhu anorwara nokuti urwere hwakapera. Wakapora, zvose zvakaperera kuvhuserere rekuporesa ramufudzi Kristu. Oh, hallelujah. Wow. Oh, hallelujah. Hallelujah. Wow. Ari kutaridza kuti mupenyu chose. Ndiye wataona akazvambarara achishumirwa ramufudzi Kristu. Regai atiudze zvakaitika kwaari. Mugore ra2020 wakavhiyiwa mwoyo kaviri. Mushure mokunge avhiyiwa saizvozvo wanga asisagoni kufamba. Ndo paakatanga kuenda kuzvipatara zvakasiyana siyana achitsvaka kuda kuporeswa. Kaenda kumatunhu akawanda, vana chiremba vakawanda achitsvaka kuti aporeswe.
waimwa mapirizi kuda 12 pazuva rimwe chete. Wanga achirwadziwa chaizvo asingagoni kufamba. Ndo paakazoudzwa pamusoro pevhusere rekuporesa ramufudzi Chris. Ndo paakabva akokwa kuti auye kuNigeria muna kurume wegore rino. Chiremba unoti wanga ane chirwere cheshuga, tsinga dzake dzimwe dzakavharika, moyo usingashandi zvakanaka. Vana chiremba vakanga vatopererwawo. Akazovhiwa zvekamwe katatu vachidza kuda kuvhura tsinga dzanga dzakavharika. Wakazouya kuNigeria ndobva wonyengetererwa namufudzi Chris. Kubva ipapo zvinhu ndobva zvoshanduka. Kubva paakanyengetererwa namufudzi Chris angasamwi mapirizi zvekare. Zvinhu zvashanduka zvachose nokuti asati anyengeterwa kudai wanga asina zvaaigona kuzviitira. Iko zvino wagona kuita zvese, wagona kufamba, wagona kuita zvese zvaanga asingakwanisi kuita. Ndiye uyo akukwira manera asina kutombobatira, akuita zvese makorokoto. Wow, haleluya, makorokoto. Ndakaitinzwa achitaura vanhu vari kuArgentina vanoda kuporeswawo. Ndakaitinzwa achitaura kune vanhu vanoda kuporeswa. Ari kutaura nechirudzi chavo. Ari kuti kuna vanhu vokuArgentina, bvumai, Mwari vakaporesa kwanzi vanogona kuporesa mese. Uye kwanzi vanogona kuporesai sokuporesa kwavakandiitawo. Saka simba rakagona kumuraramisa, simba iroro ndo simba riri kusvika kwauri iko zvino, riri kubata richishandura zvese muzvoupenyu hwako, makorokoto. Ngaridzoti anoti chii pamusoro pamufudzi Chris?
Anoda kutenda mufudzi Chris nokuti vakashandura upenyu hwake vakamuraramisa zvekare. Wow. Hallelujah. Hallelujah. Vatipa uchapu unofadza. Ndiye Andrea uyo. Wow. Nemuturikiri wake vari vaviri. Hallelujah. Kufamba kwemunhu wakapora, wakauya asingagoni kufamba, zvino wakudigaira ega achifamba. Tinotenda Mwari nokuda kwechishamiso ichochi. Oh, hallelujah, hallelujah. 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 Tererai. Simba raMwari riri kuita basa nokukasira. Saka vanhu vari kutoporeswa kutaura kwatiri kuita. Chinzwa uchapupu zvishamiso zviri kutoitika kwese kwese. Bvuma kuti wapora, utibate uchititaurira kuti waporeswa chii. Samiri aramba uchitotitumira uchapupu hwako. Haleluya. Hadzwa zvakataurwa namufudzi Chris nezuro nezuva rekutanga revhuserere rino. Vakatitaurira kuti unofanira kuudza vanhu zvaunenge waitirwa naMwari, izvo zvakakosha. Is indeed the grand finale, day 3 of the Healing Streams Life Healing Services with our man of God, Pastor Chris Oyakilome. And you're welcome to this live commentary segment. We've just been watching the testimonies being anchored by the highly esteemed evangelist Eddie Owasi. And the first testimony he took was someone from the United Kingdom called Christopher, who suffered from depression for the past 15 years. And he got healed. So joining me today is Bishop Kaidiwa from Wales. This just tells you about the impact of the healing streams this weekend. Bishop Kai, you're welcome. Thank you, Pastor Wilma. What a glorious day to be with you on the grand finale of the Healing Streams Live Healing Services. And my word, are we seeing the power of God move like we have never seen before? I remember when we were talking about this on Talking Politics on Friday, I said we're going to see the greatest manifestation of the power of the healing power of the Spirit of God through the man of God, Pastor Chris, this weekend. And praise God, look, even Bishop Kai got healed. Do you know the man of God wasn't even flowing in the healing anointing when it happened yesterday? As Bishop, he was I think you need to preaching the tell word, us. he spoke on realizing how important God is, making God realize how important you make him so that you understand how important you are to God. Like that, the Spirit of God hit me, total movement in my shoulder. I have not been able to move this shoulder for Но прежде всего я хочу сказать огромную благодарность пастору Крису за эту возможность быть здесь, на этом месте. Для того, чтобы я могла сегодня поделиться с этим свидетельством. И чтобы люди, которые услышали это слово, они действительно приняли это в свою жизнь. И исцеление в их жизни произошло. First of all, I want to say a big thank you to Anoda kutanga kutenda mufudzi Chris nokuda kwemukana wokugona kupupura achibatsira vamwe kuti vagone kuporeswawo. Everything started 1 year ago in May. Zvakatanga gore rapera muna Chivabvu
сильную пронизывающую боль в коленке. Wakamuka rimwe zuva achinzwa kurwadziwa pamabvi. То я увидела огромную отечность на 2 коленях. Pakatarira mabvi ake wakaona kuti ose anga akazvimba. Но сильная пронизывающая боль, она мне не позволила. Ноги мои подкосились, и я опять легла на постель. Akaedza kusimuka so haana kukwanisa kusimuka nokuti mabvi aya airwadza zvisingabviri. Saka akabva awira pakare panhovo pake. И с каждым часом я стала замечать, Ndomakumbo ake aya mabvi ake ayo увеличивается и увеличивается. wakaita dzimwe nhambo mbiri akavata, asi makumbo akaramba, mabvi akaramba achingozvimba. Боль была настолько пронизывающей, что оно просто захватывало все тело. Uye airamba achingorwadza zvokuti marwadzo acho akapedzera azara muviri wese. Wakatsvaka motikari yekumiisa kuchipatara. Мне сказали, Vanachiremba vakauya что если через 2 дня у вас отечность не уйдет, то вам необходимо хирургическое вмешательство. vakamudza kuti kana zvikasapora mazuva maviri waifanira kuzovhiyiwa. Нет, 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 нет. Asi iye wanga asingadi zvokuvhiyiwa, saka wakati kwete, handisi kuda zvokuvhiyiwa. Сказали, что через 2 дня вам нужно обратиться к врачу. Vakabva vamubaya jekiseni rokunyaradza marwadzo, akachidzoka mazuva maviri. Нужно исповедовать Слово Божье, потому что у нас божественное здоровье, да, что у нас есть на каждую ситуацию Слово, то я стала просто провозглашать на свои колени, что они у меня здоровы, что они у меня исцелены. And as a part of the church, we are all taught that we have divine healing and we can use the word. So Wakarangarira kuti wakanga achidzidza mushoko raMwari kuti waifanira kushanda achishandisa shoko raMwari, saka wakatanga kushandisa shoko raMwari achitaura kuti wakapora. Kaita masvondo maviri achingorwadziwa kudaro. Mushure memasvondo maviri by the end of the 2nd week, both of my ankles became swollen too. Zvidodoma zvake zvakabva zvazvimbawo zvekare. Я человек очень энергичный, живой, как вы уже убедились. And I became very limited in my life, as you have seen already. Upenyu hwake ukatanga kusafamba zvakanaka, anga ane zvakawanda zvanga asisagoni kuita. Wanga akugara akavata. Wanga asisagoni kufamba zvachose. I like slided down the bed и ползком с помощью рук and crawled using my hands. Waita zvokungodzoka panhovo okambaira achienda kuchimbuzi kana kunogeza. ползла на кухню. Or crawled to the kitchen. Waikambaira nyangwe achida kuenda kuimba yekubikira. Говорит Слово Божье, потому что Слово — это сила. И Бог, Он дал это слово, что Господь — сила моя. И Он делает мои ноги как олени. И Он поднимает меня на высоты. And it is very important to say the word at these moments. And Panzi zvakakosha kuti ataure shoko raMwari. Saka wanga angotaura shoko raMwari, achingoti makumbo angu ari kupora. Я говорила эти слова. Я говорила своим ногам, что они как олени, они будут прыгать, они будут подниматься на высоты. And I was talking this word to my Aigara achitaura shoko raMwari, achitaura kumakumbo ake achiti, makumbo mune simba raMwari. Потому что я знаю, что Дух животворит.
а плоть немощна. И когда мы в силе, в вере высвобождаем слово, то это слово, оно дает исцеление. Это слово работает. Это слово живое и действенное. And I knew that the spirit is strong. The flesh can be weak. Akachiziva zvake kuti mweya wake wanga wakasimba, muviri ndo wakanga usina simba, asi mweya wanga uri kupa simba, achipa simba kumuviri wake wenyama. And 2 weeks later, mushure memasvondo maviri, боли у меня продолжались, и я обратилась к врачу. nothing changed. So hapana changa chashanduka. Mabvi anga akangozvimba, achirwadzirwa, akadzokera kuchipatara. У вас хронический артрит с острым сионитом. Синовитом. The doctor told me that I had a chronic arthritis with acute synovitis. Akabva audzwa kunzi mafupa ake anga ari kudyana. В вашем возрасте уже у всех хронический артрит. And the doctor also told me, what do you want? In your age, everyone has chronic arthritis. Vanachiremba vakabva vamuidza kumukurudzira vachiti vanhu vemazero enyu ndo zvirwere zvavanazvo izvozvi zvemafupa anenge achidyika. Это не мое. У меня нет этого хронических заболеваний. And my spirit was strong inside, and asi kwanzi mweya wangu wanga uchizviramba. Kati aiwa, handigoni kunge ndine zvirwere, handigoni kunge ndine zvirwere zvinogara nokusingaperi pandiri. Vanachiremba vaya vakasimbisa vakati chirwere ichi hachina kwachinoenda, waakutozongorarama upenyu hwese unacho. Asi zvakakosha kuti kana Satani akakutaura chimwe chinhu kwauri chirambe, iti kwete, handichidi. Kaziva kuti iye wakanga ari munhu werudzi rwaMwari, saka wanga ano utano hwaMwari maari. Chiziva zvekare kuti muviri wake imba inogara Mwari, achiziva kuti makumbo ake makumbo aMwari, maoko ake maoko aMwari, muromo wake muromo waMwari. Saka akabva pachipatara paya ndokudzokera kumba. Ndokunzwa mashoko anachiremba aya achingomutevera. And as if they were trying to make me frustrated. Chichaka kuti amuodze mwoyo, akabva achema kuna Mwari. Because the word says, cry unto me and I will hear you. Karangarira kuti shoko raMwari rinomukurudzira kuchema kuna Mwari, Mwari vanonzwa. Он мне сказал: Марина, это для моей славы. And the God says in the word, I will show you the things that are unreachable. And you know what God told me? He told me that this is for my glory. Это для моей славы. This is for my glory. Mwari vakabva vamutaurira kuti simba raMwari ranga richazoonekwa mukuporeswa kwake. Это слово подняло над этими болями, над этими болезнями. И просто ты понимаешь, как сильно работает слово. And this word, it burned up my spirit. Saka nokuda kwayo shoko iro rakamukurudzira, akatsara kunzwa ari mukuru kudarika zvirwere izvozvo. И когда я услышала это слово, что это для моей славы, я просто поняла, что вот это ответ. И в нашей церкви, пастор нашей церкви в Калининграде Ирина Филяева, да, она объявила, что у нас будут потоки исцеления с пастором Крисом. When I received this word, after that, in my church, my pastor is Irina Filaeva in Kaliningrad. She announced that there were going to be the healing streams. Ipapo ndopakazodzwa navafudzi vake kusangano rake kuti kwanga kuchazova nevhuserere ReKuporesa RaMufudzi Chris. Ndo paakaziva kuti ndo wanga uri mukana wake wokuti agopora. Saka pakatanga vhuserere iri.
watching the first day from the beginning to the end. wakanga ari kuriona ari kuba kwake, akaona musi wokutanga nezuva rechipiri pazuva rechitatu. And Pastor Chris on the third day he turned to the camera. I was watching online. Pazuva retatu mudzikristu vakabva vataura kuvanhu pasi rose, vakarayira vakati, bvuma kuti wapora. Zvikanzi kana wanga usingafambi uchafamba. And then he said, who had arthritis, stand up and walk. Zvikanzi kana mapfupa ako anga achidyika chisimuka, wapora. Вы знаете, я подскочила. Я до этого времени не могла не просто ходить, я не могла не приседать. То есть у меня коленки не сгибались. Я вскочила на ноги. Я начала первое, что начала приседать. Потом я встала на колени. Я не ощущала этой боли. Before that program, I couldn't stand up, I couldn't walk, I couldn't sit up. Apa wakanga asingagoni kusumuka kana kufamba, asi mufudzi Chris pavakataura mashoko iwayo akabva asimuka, akatanga kutonona achisimuka achiuruka, achitonona achiuruka, achitonona achiuruka sezvaari kuita izvozvo. Hallelujah, hallelujah. Wow. А потом через месяц ты начинаешь прыгать, скакать. И я не просто прыгала, скакала. Я одела большой каблук, и я пошла на каблуках, потому что до этого, когда мне нужно было передвигаться, я одевала тапочки. И мне врачи сказали... And before that, I couldn't, I used only slippers to walk because I couldn't walk high heels. Мне врачи сказали, что вы на каблуках больше никогда ходить. Apa pose waikanga kushandisa mapatapata asingagoni kupfeka shangu dzakakwirira, iko zvino wagona kufamba negogo, achimhanya negogo sezvaakaitoita izvi. Oh, hallelujah. Iko zvino wakutonosimudza masimbi, agona kutotasva bhiza, achiuruka ari pabhiza saizvozvo. Ndiye uyo ari kuuruka achitonona, achikwira manera, achimhanya. Wow. Ndikaiti izvo zvaanotaura kune mumwe akuporeswawo ari kuRussia nepamwe nekune dzimwe nyika. Дорогие, я хочу сказать, что Бог так сильно всех любит. I want to say that God loves you all so much. Kwanzi Mwari vanokufarirai zvikuru, havangokufariri chete, vakatogadzirira kuti vakuitire chishamiso. Kwanzi ngowagamuchira, gamuchira chishamiso ichocho, guma kuti wapora. Nokuti mufudzi Chris vari kuunza, vari kuporesa vanhu vari mudzimba dzavo pazuva ranhasi. Iwe bvuma uri ikoko kuti wapora. Ngaitindi achitaura pamusoro pamufudzi Chris. Anotenda mufudzi Chris zvikuru nokuti vakagona kutumwa naMwari kuporesa vanhu nenzira iyoyi. Смогли принять спасение, исцеление, благословение, освобождение. Низкий вам поклон. Yes, a deep bow to you. Wow, Marina, thank you. Hallelujah. Ndi Marina uyo. Hallelujah. Thank you. Wow.
uchapupu hunofadza. Haleluya. Wow. Baba kuRussia, nyango kuRussia vari kuporeswa. Simba raMwari harina kwarinoteta kusvika. Oh, hallelujah, hallelujah. Haleluya, haleluya. Chishamiso chatanga tichiunzwa ichi, wanga asingagoni kufamba asi wakahuruka. Muvudzi Kristu pavakarayira kuti asimuke. Pose kwamuri hama dzangu, chigadzirirai kupora, ndozvamunofanira kungoita chete. Iwe ingoziva zvokupora, simba racho rinotoripo, chako kungopora. Hapana anogona kuporeswa akakumiririra. Ndiwe unofanira kuporeswa, unofanira kubva kuti waporeswa. Mufudzi Kristu anotanga kutaura zvose zvaachataura kuti uite ita, uye usanonoka ibva utozviita ipapo. Kasira kuzviita sezvakaitwa naMarina. Haana kumirira kuti marwadzo amubvumire, wangouruka ndokusimuka ndokutanga kufamba. Ndo zvauchaita wewe nhasi. Hazvina basa kuti chii chauri kunzwa, unofanira kusimuka. Ndo zvaunofanira kuita izvozvo. Unofanira kupora. Nyangwe iko zvino ingotanga ingobvuma kuti watopora. Ndine umwe uchapupu. Magadzirira here kunzwa uchapupu uhu? Rangarirai kuti unongori mufaro chete pasi rose izvozvi. Marina anoti pazuva retatu ndo paakazoporeswa. Nhasi izuva rechitatuwo. Haleluya. Nhasi ndo zuva rechitatu, saka ndo zuva rako. Ndoda kuti mugare pasi muone nhoroondo iyi tigodzoka tokutaurirai zvakaitika. Wakatamba makore 10 achinetseka, chinetswa noutano. Wanga asina simba, achirwadziwa zuva nezuva. Musana wake wanga usina kumira zvakanaka. Saka zvinhu, mabasa anga ari kunetsa kuita. Wakaedza mishonga yakawanda, asi hapana chakashanduka. Nokudaro wanga ari kugopererwa kusvika angosuruvara asina mufaro. Saka wanga ari kutsvaka kuti apore, ndo paakazonzwa pamusoro pevhuserere rekuporesa. Kaziva kuti ndo kwaakanga arizoporeswa. Saka wakauya kuNigeria kuzonyengetererwa. Mufudzi Kristu wakauya kwaari, nobva vomusimudza kubva paanga akavata. Ndiye omanya uyo, ndiye wakanga wakumhanya uyo. Regai auya azotiudza zvakaitika kwaari musi uyu. Hama dzangu, Norini aripo pano. Morini aripo pano, tinaye. Ngatigamuchirei Morini anobva kuChina. Wow, haleluya. Ndiye uyo nemureza wekunyika kwake, achidigaira somunhu wakapora. Haleluya. Ari kuuya nomuturikiri wake. Achanga achitaura kwatiri nechiChina. Wow, haleluya.
Wow, takambowadzira mureza wake asati agara pasi. Amazing. Congratulations, Maureen. Makorokoto, Maureen. Wow. The guy thinks what she's telling us. What happened to you? Tell us your story. Okay. Glory to God. Arikutaura nechiChina. Azere mfaro. How do you say glory, glory, glory? Royal. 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 Hallelujah. Yes, tell us your story. Thanks be unto the Lord. Anotenda Mwari zvikuru. I had pain from my head to my shoulder down. Wanga chirwadziwa kubva kumusoro zvidzika nomusana wose. Airwadziwa zvikuru zvokuti upenyu hwake hwanga usisagona kuraramika zvakanaka. This is because of 3 things. Anga aine zvigwere zvitatu. Since I can remember, I have always known that I was always afraid as a young person. Iye munhu wakakura achingotya. I was so scared. In the morning I'm scared, in the night I'm Waitya mangwanani, masikati, manheru. In the night I was so scared I could not sleep. Saka nokudaro manheru kuvata kwaita kunetsa. When I'm walking, I feel like there's something moving in my neck, and even achifamba waingonzwa sokuti pane chiri kufamba muhuro make nyange usiku wasagona kuvata. Saka nokudaro wakanga kusavata, masikati waitya. I was so scared to the extent that in my family house, I came from a rural area in China. Iye wakakurira kumamisha okuchina. During the day, when my parents are not around, I can't stay inside alone. I have to go out to talk with the animals outside. Waiti kana pasina vanhu pamba, waisagona kugara mumba, waifana kutobuda panze kunotaura hake nemhuka panze nezvipfuwo. At that time, I didn't know why, but now I know that it was darkness of life. Asi waisaziva kuti zvaibva pakudii, asi kunova kunzwisisa kuti irima raiva muupenyu hwake iroro. Wakaita tsaona kaviri. Ane makore 15 achienda kuchikoro. The swing, as the student was swinging me, the rod ari pamuzerere, wakarohwa nomuzerere kumusana. For some moments I could not breathe, I couldn't move. Akatomboita nguva asingagoni kufema, asingagoni kupakanyika. Because my parents were not around, I couldn't go to the hospital to. Vabereki vake vanga vasipo, saka haanagona kuenda kuchipatara kunoonekwa kuti chii chakuvara. When I was 19, I was attacked by 2 bad. Ava ne gumi nepfumbamwe remakore akarohwa zvene vamwe makororo. I was put into a car and car that was at the speed of 100 kilometers per hour. Wakapinzwa mumotikari yaimhanya chaizvo, akahuruka kuda mumota imomo.
Because I was so scared and I just wanted to escape, I pushed myself out of that car with that amount of speed. 当时我车门一开，跳下去，我就昏迷过去，什么都不知道了。 After I jumped out of the car and I fell, I lost consciousness. I fainted. Auruka kudaro wakatombophera akasara ari dandabvu. When I woke up, when I went to the hospital, they Paakazopepuka akaenda kuchipatara, havana kugona kumutambira kumugamuchira kuchipatara ikoko. 这么深，将近1盆子血。 When I got to the hospital, I vomited a can this big. Akasvika ikoko kuchipatara akarutsa, akazadza gaba rakakura nemarutsi. After I did CT, they said that I had gallstones, but I left the hospital the following day. I didn't stay there. Vakazomutarira vakati pane zvanga zvisitaumira zvakanaka muitsvo dzake. Iye wakazobva pachipatara paya, vabereki vake vanga vasipo, saka haana kugona kugara muchipatara ichocho achirwadziwa hake. 这2次的人生的身体的意外伤害和多年的缺乏睡眠，导致我最近几年右半身出现了麻木疼痛的症状。 Because of these 2 accidents in my life, Nokuda kwetsaona mbiri idzodzo had since I was young. nokusavata kwaita izvo zvese zvakaita kuti muviri wake usare uchimurwadza. I knew that these 2 accidents that happened is the work of the devil. Uye waiziva kuti Satani ndiye wakanga wamuunzira tsaona mbiri idzodzi kana pachinamata kusvikira azopora. 一天，克里斯牧师的信息就在微信群里面，一个姊妹就告诉了我。 There was a day I received the message of a man of God, Pastor Chris, through a WeChat message. Akazoziviswa pamusoro pamufudzi Chris rimwe zuva. I was so happy now, and Wakafara chose healing is coming. achitarisira kuti wanga achazopora. 决心必须要来到克里斯牧师的医治有流现场。 I knew that I must come for the Healing Streams Life Healing Service. Wakaziva kuti waifanira kuuya kuVhuserere kuzonyengetererwa 家周围当地 namufudzi Chris. 多人很大的土地中间，只有我一个信耶稣的。 In my community, in my place where I stay, it is only me that believes in the Lord. Munzvimbo yaanogara iye ega ndiye akagamuchira Ishe Jesu. 而来为的我家乡的父老乡亲必得医治，生命得救而来。 It was also one of the things that I came for the Healing Streams to do, to make them believe, to pray for them. 我想 Chimwe chaidawo waida kuti agozonyengetererawo vanhu vekudunhu rake vagoponeswawo. I wanted to bring a lot of sick people to the Healing Streams. Waida kuuya nevarwere vakawanda, asi haana kukwanisa. 各区域的人民的灵魂使命而来，所以我来克里斯牧师医治有流现场之前有很大的挑战。 Because I came on behalf of every one of my community people. Saka. And also, this was part of the things that was in my heart. Saka wakauya kuVhuserere akamiririra vanhu vemunzvimbo maanogara. 未知数，没有一个认识人，没有任何联络。 When I came to the healing school during the classes, there was nobody that I knew. 我就祷告神，我整个晚上没有。 Vakauya kuVhuserere ikoko ndokutanga kudzidziswa pamusoro pokuporeswa. Haana munhu waaiziva ipapo. Every single night I was crying and praying. Manheru ega ega waichema achinamata achitsvaka kuti Mwari vamubatsire. Pazuva rechitatu ndopaakazoona chiedza muupenyu hwake. Akauya kuzonyengetererwa musi wokutanga weVhuserere. 量身定做的一句话就对我说：“你自由了。” When the man of God came to me and stretched Muranda waMwari vakabva vauya vakamubata vakati wasungunurwa. 我的陷害我的仇敌。 and every single demons in my body is gone. Mweya yetsvina yose yakabva yabva muviri mangu. 身体没有明显的感觉，可是我心里坚定相信，我已经领受医治了。
At that point, I didn't feel anything in my body. Panguva iyoyo haana kunzwa kuti pane papora, asi wakaziva kuti wanga atopora. After the Healing Streams Life Healing Services ended on the 4th day, Mushure mevhuserere pazuva rechina, from the crown of my head down, I began to feel a surge of power. wakatanga kunzwa simba muviri wake wose. I was so excited and I knew that Akafara, kaziva kuti simba raMwari ranga riri simba raMwari raimuporesa. Okay, Maureen, since then till now, how is your leg, your hand? Do you still feel the pain from your head? Since I received my healing with the Healing Streams Life Healing Kubva paakapora, my body has been very relaxed. muviri wake wareruka, haachagari akasungikana. Tell us something. You said when you went back to your community, you started doing things. Tell us. After you received your healing. Ndakaiti zvaakazonoita dzokera kumba. Before I came to the Healing Streams Life Healing Services, from my head to my shoulders had a lot of pain. But after the Healing Streams Life Healing Services, when I went back, Mushure mokunge anyengetererwa, and when I go back to wakaita zuva rese achibhururuka nendege, asi akangosvika akanaka asingarwadziwi. After I went back to China, when I went to do some examination, the gallstones that were there were no longer. Wakazonoonekwa kuna vachiremba ndokuwanikwa kuti zvirwere zvanga zviri muitsvo zvake zviya wanga asisina, nezvanga zviri munduru yake zvapapasisina. The Lord not just healed my body, but also my spirit and my soul. Mwari haanangoporesa muviri wake, kwanzi wakaporesawo mweya wake. I was so depressed and timid all the time. Waigara achitya, akasuruvara, asi zvino zvese zvanga zvashanduka. Before I couldn't speak in front of people, but now I'm going out preaching the gospel and asati apora waisagona kutaura kuvanhu, asi gonova kufamba achiparidza, achiunganidza vanhu achivaparidzira. After I went back to China, the Holy Spirit inspired me to do a healing program in my community, the first healing program in my community. Paakadzokera wakanosvika akanoita vhuserere rokuporesa vanhu mudunhu make. During this meeting, I was not afraid. I was not timid to talk. I came out, invited people, came and preached to them without being afraid. Paakaita vhuserere iri wakariita asingavhunduki, asingatyi, kaunganidza vanhu akavaparidzira asingatyi. The most miraculous thing is that during the meeting, once I laid my hand on the sick, the person became healed immediately. Uye chimwe chakaitika ndechekuti wose waaibata pavhuserere iri aipora ipapo ipapo. During this program, a lot of male, female came with different sort of diseases. All of them received their healing. Vakadzi navarume vakauya vairwara, vose vakapora pavhuserere raakaita irori. Wow, hallelujah. All right, talk to someone who is watching you now. That means a miracle. Ndingataure kuvanhu vanoda kuporeswa, vari kunzwa nhoroondo yake, chapupu wake.
线上的中国同胞父老乡亲说，你们一定要来相信耶稣。 I would like to tell every single person in China. Anokuudza vanhu vekuchina vanorwara nevasingarwari, anoda kuti vazive kuti vanofanira kuvimba naMwari. 是中国的这个过程当中，我发现了好多中国的人是认可医院。 During this my time, I've found out that a lot of Chinese people believe in the hospital, medical. Panguva iyo chimwe chinhu chaakaona ndechekuti vanhu vazhinji vomuchina vanovimba nezvipatara nemishonga. Now I am here to tell you the most effective medical things that you may have. Saka akuudza vanhu vokuchina kuti shoko raMwari ndiro rinonyatsoporesa chaizvo. No matter how long you've been sick, no matter how many years you've been sick. Kwazi ungava wakapora, wanenguva wachirwara, Mwari vanogona kuporesa zvachose. Ndizvo zvanotaura pamusoro paMufudzi Chris. 亲爱的备受尊敬的克里姆兹牧师，我爱你，我感谢你。 Our dear man of God, Pastor Chris, I love you. I thank you. Vanzi ndinoda Mufudzi Chris zvikuru uye anovatenda zvikuru. 团队为我们中国每一天线上祷告，我感谢你，我代表中国人感谢你们。 I would like to say a very big thank you to you on behalf of every Chinese person. Arikutotaura kudaro akanyatsomira. We are so grateful. Thank you. Anotenda Mufudzi Chris ari kunyengeterera China. Saka anovatenda zvikuru. Hallelujah. Thank you. God bless you. Wow. 亲爱的克里斯牧师， Dearest man of God. 我将我对你的爱不只是口头的爱，我要将我对你忠诚的爱付出实践，我要与你衷心的合作。 I'm not just expressing my love in words, but also in action. I would like to collaborate with you, partner with you. Ari kuvimbisa Mufudzi Chris kuti anga kuzoshanda navo achivasigira pamabasa avanoita. 各方面与你忠诚的合作，尽心全力的合作，祝福全世界的人民。 Whether it's the Healing Streams Life Healing Services or our other programs, I would like to partner with you to bring this message to the rest of the world. Anoda kubatsira Mufudzi Chris kuti shoko iri risvike kuvanhu pasi rose. God bless you. Thank you. Wow. Wow. Hallelujah. Hallelujah. Wow. Oh, glory, glory, glory. Hallelujah. Wow, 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 wow. Munhu apora uyu. Tinotenda Mwari. China vari kupora. Saka newewo unogona kupora. Kwose hapana nyika tanzwa. VokuBritain, Argentina, China. Glory to God. Hallelujah. All over the world, God's power covers everywhere. Pasi rose, simba raMwari riri kupararira kwose, Argentina, Russia, China, UK. Zvichisvika kuCameroon, regai tinzwe ndine uchapupu hwandinahwo, ndoda kuti muone rungano urwu, munzwe zvakaitika. Tarirai nyaya iyi tikudzoka totaura zvakaitika zvacho.
Zvakatanga muna Zvita 2024. Uyu ndo kuZimbabwe wakatanga kuita dumbu rake richimbosunga, muviri wake ndokutanga kuzvimba, ndokunoonekwa kuti wanga itsvo dzake dzanga dziri kushanda zvakanaka. Idumbu rake iro. Utano hwake hwakatanga kushata, muviri wake ukazvimba, mishonga yaishandisa yose haina kunge iri kumubatsira, anga asisagoni kuzvibatsira, achifanira kubatsirwa nemhuri yake. Akazoudzwa pamusoro pevhusere rekuporesa, ndokubva onyoresa, akapinda vhuserere iri ari panhare yake. Mufudzi Chris vakazodana zita rake panhare ipapo, vakamushumira. Ndiolanda wekuZimbabwe uyo, haleluya, ari kuporeswa ari koko kumba kwake. Wow, Mufudzi Chris vachimunyengetererapo. Pane chakaitika iko zvino, wakapora zvachose. Regai auye agozotitaurira zvakaitika muupenyu hwake. Wow. Hama dzangu, Yolanda tinaye pano. Yolanda tinaye pano. Wabva kuCameroon asi ndewo kuZimbabwe. Haleluya. Wow, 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 wow. Ano mureza wake weZimbabwe. Ndiyolanda wekuZimbabwe uyo. Oh, haleluya. Amaronde. Ndiye wakakazvimba dumbu. Akazvimba muviri wese. Itsvo dzinomira zvakanaka. Oyo, wauwadzira mureza weZimbabwe. Wow. Hallelujah. I'm alive, I'm alive, I'm alive. Anodaridzirawo kwanzi neniwo ndiri mupenyu. Haleluya. Vanga vamboreswa vakati weCameroon ndiwe kuZimbabwe uyo. Wow. Haleluya. Kamazogo. Tabva kuona mufananidzo wedumbu rakakura chose. Ndikaitudze mufananidzo wako here uyo. Dumbu riya ratationa iro riri, haticharioni, hapachisina dumbu riya. Satani wakurirwa. Wow, haleluya. Kwanzi shoko rinoshanda uye rakashanda pari. Zvakatanga muna Zvita, achimbodzwa dumbu richirwadza, haana kunzwisisa kuti chii chachiri kuitika. Akaita muswere wose achingorwadziwa, asina chaikwanisa kuita. Mazuva maviri akatevera, akaona dumbu riya rakuzvimba, akafunga kuti kuda pane zvaanga adya. Ndokuramba richimbokura, ndokuendeswa kuna chiremba. Wanga akurutsa, achirutsa, akangoti gare urutsa, ndokumhanyiswa kuna chiremba muguta rake. Paakasvika ikoko, akanosvika achiongororwa nana chiremba. Vana chiremba havana kugona kuona kuti chii chachiri kunetsa. Ndokungopiwa zvimwe zvishonga zvikaita sezvoda kunaka. Akanga asisa rutsi. Shure kwemazuva 5 achimwa mishonga iya, rimwe gumbo rake ndokutanga kuzvimba, achipererwa nesimba, achingopererwa nesimba zuva rimwe nerimwe. Shure mesvondo akaendazve kunana chiremba. Wanga asisanzwi kuti chii chiri kuitika muviri make. Wakadzokera kunana chiremba ndokunoudza zvaanga ari kunzwa. Nobva omupa mumwe mushongazve, vachifunga kuti kuda chirwere chacho vanga vapotsa kuona chirwere chake. Apa wanga asisa
vimbi kuti chiremba uyu wanga achiziva basa rake. Saka wakamwa mishonga yekumazuva maviri ndokusiya. Akaramba achivimba kuti achapora hake mushure memasvondo maviri. Waienda kubasa asi aingoonekwa kuti wanga achirwara. Wakaendeswa kuna umwe chiremba. Vakatsvaka chiremba wakanga gara nebasa. Uyu chiremba wakamuongorora, havana kuona kuti chii. Nobva voti regai timboita mwedzi ndokubva vachida kuti vagozoongorora itsvo dzake. Mwedzi usati wapera zvinhu zvanga zvashata. Dumbu rakatanga kuzvimba, muviri wose wanga wangozvimba, makumbo, maoko. Waivata nedivi rimwe, divi raavata naro rozvimba, akavata nerimwe divi omuka, divi ro rakazvimbazve. Achiti kana divi raavata iroro ndokoita dumbu rozvimbira ikoko, zvazvakunetsa kufamba. Waifana kutsvaka mota yaifana kumutakura yomuendesa kwaari kuenda, yomutakura zvekare achibhadhara motikari. Saka zvazvimunetsa. Wanga achine mwana aiyamwisa, wakatombosiya kumuyamwisa asati akuda kumurumura, nokuti wanga asagoni kunge achiriritira mwana iyeye. Pose paaida kuvata, waiti kana akatsinzina watanga kurota achifa. Panemwe pane pamwe paakatomborota ari mubhokisi wakuvigwa, achingorota achifa kusvikira asisati kuvata. Saka wanga kuti kana vanhu vachinovata iye wogara achatovati, omboteerera nziyo dzokunamata. Saka wanga asazi zvokutsvaka. Pazvakazonyanyisisa chaizvo, mufudzi wake wakabva wamuyambira akati, zvikanzi iwe chimboonekwa nachiremba tichikunyoresa kuvhuserere ReKuporesa. Saka wakaendeswa kuHarare, ndokuno achibva kuBhuluwayo ndokunoonekwa nemumwe mazvikokota. Ari mukuHarare ndopaakazoonekwa akanzi itsvo dzake dzasiri kunyatsogona, zvasinganyatsishanda zvakanaka. Haana kunzwisisa zvazvaireva, asi wakatsanangurirwa chiudzwa kunzi zvinhu zvanga zviri kungoshata, achinzi itsvo dzake dzanga dzichivhinza, dzanga dzisiri kunyatsoshanda zvakanaka. Asi iye somwana waMwari haana kunyatsonzwisisa kuti zvazviri kubva kupi. Akabva piwa mubhedha achinzi mvura yanga yawandisa muviri make, achinzi ungangotofa. Saka wakapinzwa muchipatara, akaita mazuva mapfumbamwe ari imomo. Wanga asiya mwana kumba, asi ari muchipatara. Vakamupa mishonga, vakazomuregedza mushure memazuva mapfumbamwe. Vamubudisa muchipatara, vakamuti agare muHarare ndounogara nemukoma wake. Mushure memazuva matatu wakatanga kuzvimba zvekare. Zvakatoshamisa mukoma wake. Asi chiremba wakabva ati regai tiwedzere mishonga. Saka oenda onopiwa mushonga kuchipatara, odzoka
mushure memazuva makumi maviri neimwe wakanzi achidzokera ake kumba, asi akanzi usashandisa mabhazi, kwira ndege, nokuti wainzi kana ukaita rwendo rurefu unochazvimba. Waifanira kuti aende kuNigeria kuVhuserere, asi wakanzi nana chiremba havangaendi, rwendo rwakarebesa. Ndosaka akazoshumirwa achinyengetererwa ari panhare yake. Haleluya. Wow. Haleluya. Wakati anyoresa paVhuserere ndobva pinda chikoro chokudzidziswa pamusoro pokuporeswa. Apa wanga kutoona kutoti osarudza zvipi, rufu here kana kurarama. Saka wakaziva kuti Vhuserere iri ndorega ranga richazomuraramisa, ngasingadi zvokuti afe. Saka wakaita zvidzidzo zvose achiteerera zvaitaurwa, ndokuzoti muna Kurume 14 ndo paakashumirwa naMufudzi Chris. Wow, haleluya. Wakadzidziswa kuti anyatsozviudza musi wacho, anyatsozviudza kuti nhasi ndo musi wandiri kupora. Wakamirira ari panhare tarisira kuti Mufudzi Kristu vamushumire kwaari. Akanga azviudza kuti Vhuserere iri nderanga rauya kuzomuporesa. Saka zvese zvanga zviri kuitika paVhuserere iri wakanga akangogadzirira, kungava kuimba kana kuporeswa nokunyamatirwa kwavamwe. Iye waingozvitora sokuti ndiye ari kushumirwa. Saka Mufudzi Kristu pavakanga vachinyengeterera vamwe, wakanzwa muviri wake kupisa, chierera chisvika kuzvigunwe zvetsoka dzake, asi pazvakasvika kutsoka uku zvava kutonhora. Akatanga kuseka ndokutanga kutaura achiti ndapora. Mangwana acho pazuva rechipiri racho, saka wakanga aripozve panhare pazuva rechipiri racho. Ngasagoni kuti azviudze kuti ofa here achisiya vana vake. Akati aiwa ndisati ndaunza vanhu vakawanda kuna muponesi. Saka wakanga achiona vanhu vachishumirwa, achiimbawo pamwe chete, asingatozivi kuti Mufudzi Kristu vachadana zita rake. Ndo pavakazongodana vakati, Yolanda uri kuZimbabwe. Zvakaita sokuti pane chinhu changa chamurova mbama chimutimuka. Haleluya. Ndipo apa Mufudzi Kristu vachidana zita rake. Haleluya. Chirayira kuti poreswa. Haleluya. Wow. Mufudzi Kristu pavakangotaura mashoko iwayo kuti wapora zvachose, akabva adonha paanga akagara, ndokudonhera pasi, akanzwa kurwadziwa mudumbu make, zvaita sokuti pane mapanga ari kumubaya-baya. Akaramba akazvambarara pasi kwechinguva, anga asingazivi zvokuita. Vana vakatanga kuchema, havana kunzwisisa zvazviri kuitika, haana kugona kutaura, wanga ari kungonguruma ari papo. Marwadzo aya akabva angopera makosa. Apera kudaro akabva auruka ndokumhanya achiburuka mandera akaenda kuchimbuzi.
akamhanya achikwira manera. Kwekutanga mwedzi mina akagona kufugama. Pamwe pose apa mwedzi mina ese wanga asikagoni kutora kufugama. Achigeza dzimwe nguva aitodana mwanasikana wake kuti auye azomusimudza, asi musi uyo wakafugama. Akashayiwa kuti zvii zvazviri kuita kwaari. Akaseka, akauruka, akakudza Mwari, akaona shoko raMwari richishanda mumuviri make, akaona shoko raMwari richishanda mumuviri womunhu wenyama. Oh, haleluya! Iko zvino dumbu riya hapachisina, makumbo haachazvimbi, wakadzokera kubasa, akubikira vana vake, akatanga mabasa ake, agona kufamba guta rese. Vanhu vakamuona achirwara vanotoshamisika. Mwoyo wakati kana vari Mwari vakakuporesa, toda kuziva Mwari vavo. Iko zvino anotori chishamiso chinozikamwa. Wow! Akutaura panzi kune vose vari kuda kuporeswa, chii chauri kuda? Chii chaunoda kuitirwa naMwari? NdiMwari vanogona kuronga, inyanzvi pakuronga. Hapana chavasingagoni kuita. Kwaye vanokuziva kudarika zvingaita vana chiremba. Vanoziva zvinamira zvakanaka muviri wako, uye vanoziva kuti vanozvigadzirisa sei. Saka kwanzi ingogamuchira, usateerera manzwi anokuti haupori, usabvuma manzwi wawo, usagamuchira vanhu vanotaura kudaro. Ugamuchire mwoyo mako. Kana wauya Vhuserere rino, teerera zvese zvinenge zvichitaurwa. Teerera zvinenge zvichitaurwa nomunhu waMwari. Teerera zvose zvinenge zvichirayirwa. Unozopora sokupora kwandakaitawo ini. Haleluya! Ngaitibve zvanotaura naMufudzi Chris. Wow! Ari kutoseka, ari kuseka, wakuseka. Vana vava vana mai vavo, mudzimai murume wake wava nomurume wake, wagona kushanda kusangano rake. Haleluya! Oh, haleluya! Uye anotenda Mufudzi Kristu nokuda kwevhuserere rokuporesa. Vanhu vakawanda vari kuporeswa muZimbabwe nepasi rose. Haleluya! Ndiyo landa uyo Zimbabwe wabva kwaBulawayo. Oh, haleluya! Dumbu rakanga rakazvimba hapachisina. Wow, haleluya! Oh, mazagabaya lebo shakasata kamandea. Haleluya, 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 haleluya! Saka kana uri muZimbabwe, newewo unogona kupora. Glory, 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 glory. Oh, hallelujah. Makosa. Kose kwauri uye hazvinei kuti unonzwei, ngoziva. Usaora moyo. Unogona kupora, unogona kuseka zvekare, unogona kuva netariro zvakare. Nhasi ndo zuva rako, ndo nguva yako. Kana Mwari vakashandura Yolanda, newewo unogona simba iroro rinogona kukubata rigoshandura upenyu hwako. Ndo zuva rokuseka kwako. Uchaseka nhasi zvisingabviri, uchaseka nhasi zvisingabviri. Ndine humwe uchapupu zvekare. Moda kunzwa here uchapupu huri pano? Uyu ari kubva kuCanada. Ndoda kuti mugare ipapo munzwe rungano urwu tikozotaura zvakaitika. Haleluya! Penyu havuna kunge hwakamirira
amai ava zvakanaka. Muna mbudzi wa2024 wakaona bundu pazamu rake ndokuenda kunoonekwa aongororwa ndokunzi wanga ane nhuta pazamu. Chiremba wakamuudza kuti nhuta iyi yanga yatoshatisa, yanga yanoukasha, ndokutanga ndobva voidza kuti vaipise. Saka achipiswa nhuta yacho kudai, izvi zvakatanga kushata, chipera simba, chineta, asagoni kuita zvinhu zvoupenyu hwake. Zvinhu zvaaisingoita nyore zvanga zvisagoni kuita. Wanga asagoni kufamba nemotikari yake kana kubika. Wakaedza kumurapa asi hazvina kubetsera, zvakatoramba zvichitonyanyisa. Vana chiremba havana kugona kumubatsira. Vakaizoda kuti vacheke zamu rake, iye akaramba. Saka ipapo ndopaakanzwa pamusoro pevhuserere rekuporesa ramufudzi Chris. Auya achitarisira kuti achapora ndokunyoresa. Wakazoporeswa mufudzi Chris pavakadana zita rake achipinda vhuserere iri ari panhare pake. Ndiwe uyo wakunyengetererwa namufudzi Chris musi wacho. Mufudzi Chris achitaura kuti nhuta iyi yafa. Kwai nhuta iyi yafa. Pane zvakabva zvatoitika ipapo. Chishamiso chikaitika. Tiregai tinzwe nyaya yake kuti yakafamba sei. Hama dzangu, amai ava tinavo, Lydia aripo pano nesu, wabva kuCanada. Ngatigamuchirei Lydia Kasa. Ndiye Lydia uyo ari kuuya. Savamwe wakabata ureza wokuika kwake kuCanada. Haleluya. Wow, hallelujah. Praise the Lord. Wow. Amene kuti ndiye murume wake here. Hallelujah. Ari kufara. Kwanzi Mwari wakanaka. Uyu asiye Lydia uyu. Ndiye murume wacho uyu. Ari kureva kuti iye une zvaachatudzawo. Regai tinzwe Lydia achititaurira nyaya yake. Ndiye Lydia Kasa uyo wakutaura, kwete baba vaya. Ayo ndiye murume wake, vana 5. Anofara kuti wauya panzvimbo ino achipupura zvakaitwa naMwari, zvakaitirwa naMwari, uye zvakaitirwawo mhuri yake. Haleluya. Zvita wa2024 wakawanikwa aine nhuta pazamu. Vana chiremba vakatanga kuda kupisa nhuta iya. Asati atanga kupiswa nhuta iyi, pane vanhu veChrist Embassy vakamushanyira, vakamukurudzira neshoko raMwari.
vakamuudza nezvevhuserere rekuporesa, vakamuti anyorese, vachimuvimbisa kuti wanga achazonopupura nezvokuporeswa kwake kuNigeria. Zvino nhasi wauya sokutaura kwavakanga vaita. Hapana waiziva kuti airwara kunze kwemunina wake nemurume wake nemufudzi wake wekusangano raaipinda. Ndo vega vaiziva kuti airwara. Saka vakatanga kupisa nhuta iya, iye wainamata achitsanya achitaura shoko raMwari. Asi wakatanga kusada kudya, achinzwa kupera simba asi achigona kuita hake zvaaita. Pavakapamha zvekare, muviri wakanga wakunyanya kupera simba zvino. Pavakanopamha kechitatu, wanga akugara akavata asina chagona kuita. Murume wake ndiye anga kumuchengeta nevana, zvazvakunetsa mumba. Saka vanga vazomirira kuti vhuserere rekuporesa richiuya, achitarisira kuti vhuserere iri pavhuserere ndo pachapora, agova mudzimai, agova mai nomushumiri akarongerwa naMwari kuti ave. Pane rimwe zuva muna kurume wakanga achirwara chose, nhengo dzose dzomuviri wake dzichingosunga. Apa wanga kudzidza zvidzidzo zvokuporesa zvevhuserere zvokuti agadzire kuporeswa, achitaura shoko raMwari, asi muviri wake uchitaridza kuti aiwa wanga achirwara chose. Iye achitaura kuti aiwa itakapora, asi muviri uchiramba zvachose. Zuva kurume 13 wanga kurwadziwa zvisingabviri. Anga amboudzwa kunzi kana akarwara zvakanyanya aifanira kuenda kuchipatara, nokuti kupiswa kwaitwa nhuta kwaizikamwa kuti kwaigona kumuunzira zvimwe zvirwere. Asi iye wakati kwete, handiendi kuchipatara. Akati kana kuri kufa regai ndife zvangu ndide kuna Ishe. Asi nokuti wanga atarisira mangwana acho ndo paanga ari kuzonyengetererwa pavhuserere. Achirwadziwa kudaro manheru, wakatanga kuimba mwoyo make, achiimba kuti ndimi munobvisa kuchema kwangu muchindiudzira mufaro. Achiimba nechirudzi chake chiArabhu, achiimba kambo ikako kuti ndimi munondibvisa misodzi yangu, muchindiunzira mufaro. Haleluya! Wow, haleluya! Mangwana acho akazosvika, midziyo yake yanga ichiramba kushanda yokuti apinde muvhuserere. Akati aiwa, midziyo ingaramba hayo kushanda asi imi muriko. Akazvisimbisa
akapfeka nhumbi akanogara pasi akavhura midziyo yake. Voku vaya vakanga vandinyoresa pavhuserere vaingogara vachimufonera vachimutaura naye vachimukurudzira vachiti Mufudzi Kristu vachakunyengeterera uchapora, vachimukurudzira vachidaro. Saka literally between me clearing the history and seeing the screen was 2 minutes when pastor prayed for me. Akangoti midziyo ichitanga kushanda muzvinhambo zviviri chaizvo, Mufudzi Kristu vakabva vadana zita rake vakati Lydia ari kuCanada wapora, nhuta iyoyo yapera. Mufudzi Kristu vachimushumira, vachirayira, vachimuzivisa kuti wapora nokumuudza kuti nhuta iyoyo yafa. Haleluya. Kwanzi ndakatanga ndasimudza maoko. Pamwe pose apa wanga singagoni kusimudza maoko, asi apa wakabva atosimudza maoko. Wanga atova nemwedzi mitatu asingagoni kusimudza maoko, asi Mufudzi Kristu pavakangotaura, chokutanga chaakaita wakasimudza maoko. Saka zvose zvairemera mapipito ake zvakabva zvapera, ndokutanga kurumbidza Mwari. Muviri wake wakashanduka zvachose. Wanga asina simba, asingagoni kufamba, asi wakabva atotanga atowana simba pakarepo. Haleluya. Haleluya. Lakipora. Ndikatipodzwa murume wacho. Kwanzi murume wake, ari mudzimai wake wanga akarwadziwa zvikuru. Apa vane vana 5, apa vane mabasa vaibetserana kushanda. Saka zvose zvanga zvangosara paari. Oenda kubasa, omhanya nevana, odzoka owana mukadzi uyu akavata. Asi musi wokuzonoti achanonyengeterwa mangwana acho, ndo musi wanga wakaomesa. Wakavata achirwadziwa zvisingabviri, saka vaingotaura shoko. Saka waingoti kana akaona mukadzi wake uyo asuruvara, otaura shoko raMwari. Siku iwowo vakaneta, vakavata vakasunura. Asi wakaramba akati handiregi mapere achitora mukadzi wangu. Akati haasi kudzokera kuchipatara nomudzimai wake zvekare. Ndopa akatanga kuimba, ndobva otanga kuseka, ndobva vokotsira. Mangwana acho achingorwadziwa, ndokunogara pachigaro, vakamirira kuti anyengetererwe.
asi ipapo zvaingoita sokuti mweya worufu wanga wava imomba imomo, maingoita somune zarima. Asi mufudzi Kristu pavakangotaura vakati Lydia, nhuta iyoyo yafa, yafa, vakataura kana, maoko ake ese akabva asimuka, ndokubva mweya worufu ukabva mumba mavo, ukabva zvachose. Hallelujah. Regai tidzwe kuti kubva paakaporeswa chii chakaitika. Wakazodzokera kuna chiremba ndokunovaudza kuti wanga asisadi mishonga yavo, nobva orotarira pazamu, ndokunotarira pazamu ndokuwana pasisina nhuta iyoyo. Asi vaingoda kumuvhiya, vakati aiwa, muchagondivhiya sei pasina chiripo? Kati aiwa, Mwari ndiwo vandiporesa, havana chavasiya chisina kugadzirwa. Akabva atowana simba, ndokutanga kugona kubikira mhuri yake, ndokutanga kufamba nemota, ndokutanga kubetsera murume wake, ndokutanga kuita zvese zvaanga akwanisa kuita. Seri ane chaanoda kutaurira chinokabetsera vamwe. Pakanyengeterwa, pandakanyengetererwa, ndakapora, asi mangwana acho wakanzwa pazamu pachirwadza, akaramba achimbotaura marwadzo iwayo, akati nhuta wakafa, muranda waMwari wakati wafa, saka wafa. Muswere wose wanga achimbotaura achirwadziwa, haana kumira achimbotaura achiti wakafa. Manheru, marwadzo iwayo akapera, haana kumbozodzoka futi marwadzo iwayo. Wow! Ndi Satani wakanga anoda kudzoka uyu. Ngaitidzwe achitaura kune munhu anoda kupora. Kwanzi kana uchida kupora, usaora moyo. Usaora moyo. Mwari havasaruri vanhu. Zvavaiva zuva ndo zvavari nhasi nokusingaperi. Kana vakaitira Lydia, newevo vachakuitirawo zvimwe chete izvozvo. Saka teerera zvaunongochirayirwa, unozosekawo. Kana mufudzi Kristu akati vhura meso ako, asingaoni mavhure, ita izvozvo zvinenge zvataurwa. Ishe vanozokubatsira, vanozokuporesa. Ngaitidzwe achitaura kuna mufudzi Kristu. Baba vanoda kuwedzera, vari kukurudzira vanhu vari kumukumba vachida kuporeswa. Mufudzi Kristu vanogara vachitaurira kuti vakatumwa kuzoporesa vanhu. Saka tinofanira kugamuchira izvozvo kuti mufudzi Kristu vakapiwa basa rekuporesa vanhu. Kagona kugamuchira izvozvo, simba ravanobata naro rinozogona kushanda munyama mako, muupenyu hwako. Haleluya. Uye usateerera kuvanhu vanotaura zvokuda kukuodza mwoyo. Ibva pavari. Uye
zadza moyo wako neshoko raMwari, ndokuti ukurira Satani. Marwadzo panozodzoka, unozogona kutaura shoko raMwari. Usanzwirwa tsitsi, usatsvaka vanhu vanokunzwiza tsitsi. Hazvikubatsiri izvozvo. Mira pashoko raMwari, womira pashoko raMwari. Kana muranda waMwari vakuudza zvokuita, wochizviita. Kadaro unozopora nyore. Wow, hallelujah. Mufudzi Chris, nokutendai zvikuru. Hana mashoko akakwana okutaura, asi anotenda. Mufudzi Chris. Hallelujah. Hallelujah. Baba vada kutenda Mufudzi Chris. Vanotenda Mufudzi Chris kuti vakazvarwa. Chechipiri, anovatenda kuti vakagamuchira basa rakapiwa naMwari. Uyezve kwanzi ndokutendai nokuti chengeta kubva patakauya saizvozvi. Uye anovatenda mutenda Mufudzi Chris zvekare nokuda kuti yambira pamusoro pezvinhu zviri munyika muno, zvokudya nemidziyo nezvimwe zvakawanda-wanda. Hallelujah. Anewo uchapupu zvekare. Gore rapera mwana wake mudiki wanga ana makore 4 wanga achirwadziwa nomudumbu muswere wose. Vaisi vane tsika yekubata mwana wake wodzinga urwere, asi wakaramba achimbodzoka achingoti ari kurwadziwa, omunyengeterera oenda odzoka. Saka wanga ari kuchema, achingochema nokurwadziwa. Wakangonotora vakangonotora rimwe remavhuserere akaitwa paindaneti, ndokubva voridzira mwana wavo, asi vachinotanga kunoridza. Mufudzi Chris vakangotanga nokuti Canada ndinokuporesai, ndobva otonzwa, ndokubva achinzwa kudaro, ndobva akatoenda kuchimbuzi, ndokutodzoka atopora, angasarwari. Kubva ipapo kusvika iko zvino, mwana wavo Joshua haasati angambotaura kuti dumbu rake rinomurwadza. Haleluya, Jesu ngavakudzwe. Haleluya, haleluya, wow. Kupora. Haleluya. Notenda Mwari nokuda kupora kwakadai. Oh, haleluya. Masa paramai. Leroda, branchia, telestrama, shegoma. Hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah, You know that hallelujah. shout
pasi rose vanhu vari kudanidzira vachifara, kuZimbabwe, Canada, Russia, kuAmerica, UK, pasi rose vanhu vari kungodanidzira vachifara nokuti simba raMwari riri kuita zvishamiso muupenyu hwavanhu. Ndozuva rako rino, ndonguva yako ino. Wakasikirwa nguva ino, saka usabvuma kukurirwa. Zvino ndine uchapupu huno. Handidi kuti ndikupe uchapupu uhu kana musina kugadzirira. Pamuchange muchiteerera uchapupu uhu, zvishamiso zvinenge zvichiitika, munenge muri kuporeswa. Simba iroro rakaporesa vanhu ava rinenge riri kushanda pauri ipapo. Ndoda kunzwa here uchapupu uhu? Chigarai hama dzangu muchiuone nyaya iyi tigodzoka totaura nezvayo. Wow. Oh, hallelujah. Oh, Shagira. Uyu ndiBjordan wakanga ane zvirwere zvakawanda zvakamusiya asina chokuita. Kaidza kutsvaka batsiro akashayiwa. Kapedzisira arwara zvokusatarisira kupora. Ndo paakanzwa nezvevhuserere rokuporesa ramufudzi Kristu. Zvakatanga muna Zvitau 2023. Wakanga achinzwa kupera simba. Wakanga ane malaria, aine manyoka. Ndokuenda kuchipatara. Pakaenda ikoko, vakanomuongorora. Wanga arwara zvikuru. Kamuongorora, vakaona kuti wanga ane mukondombera. Moyo wake wanga usiri kushanda zvakanaka. Achiti kana akangoti fambei wainzwa dzungu. Wakazosvika pakunyanya kurwara zvakanyanya. Vakamupa mishonga yekushandisa. Asi mishonga iyi waingoimwa hake asi achingopera simba asina simba. Vakazowana zvekare kuti chiropa chake changa chisiri kushanda zvakanaka. Ndokuzoonekwa zvekare kuti mapapu ake anga asiri kushanda zvakanaka. Ndokunoongororwa zvekare, ndokuwanikwa kuti wanga ane TB. Saka wakapedzisira asagoni kuita kubasa. Ngasagoni kana kukwira manera kana kuti anga asina simba. Aigara akangovata. Asagona kugara pasi kwenguva refu. Wanga asagoni kugara kwenguva refu. Kapedzisira asagoni kutaura zvakanyanyisa. Vari kana akataura waineta. Ndo paakaudzwa nedzimwe shamwari dzake pamusoro pevhuserere rokuporesa. Bjordan wakanga ariko kuNigeria kuti Kristu vachishumira pavhuserere iri. Ndivo ava vakushumira kuvanhu.
ndivo vari kushumira kumunhu avo, vari kuzivisa kuti wapora, kwaichisimuka nokuti wapora. Abhiodhani akabva asimuka ndokutanga kumhanya. Wow, zvirwere zvose zvaka zvabva paari. Regai auye azotitaurira zvimwe zvose zvakanga zvaitika kwaari. Wow. Ladies and gentlemen, hama dzangu, Abhiodhani aripo pano. Abhiodhani aripo pano. we make welcome Ngatigamuchirei Abhiodhani Oluwa from Nigeria. Unobva kuNigeria. Ndiye uyo. Haleluya. Ari kuuya nomureza wenyika yake Nigeria. Akachena. Simba watova naro kaula. Kana kukutunuka watokutunuka. Oh, haleluya. Wow. Mungowarira mureza wenyika yake. Haleluya. Muna mutanga apo morosa chaunga. Glory, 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 wow, glory, wana matama kauya. Hallelujah. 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 Wow. Oh, hallelujah. Kazanti. Wow. Kamijeda. Maskraka bronda. Oh, hallelujah. I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive. I'm alive. Kuzomboita eresa Abhiodhani wanga achitaura akagara mukoro wakarema. Kana. Oh, hallelujah. Congratulations. Wow. Hallelujah. Korokoto. Toda kutozivawo kuti ndiye here Abhiodhani watanga tichiona uyu anga achitaridza kuva mutenda chose. Regai tinzwe. Mungazvibvuma here izvi kuti ndiye Abhiodhani uyo? Oh, hallelujah. Onai achirwara ari kuruzhiuko, ndiye watinaye nhasi kurubosoko. Haleluya. Wotosvishina ndimi zvake. Ngaitinzwe achitaura nyaya yake. Wow. Upenyu pachokwadi hazvirambiki. Anotenda Mwari wamasimba ose. Nokuti havashanduki, zvavaiva zuro ndo zvavari nhasi nokusingaperi. Wakatanga kurwara kupera kwa 2023 munana zvitamu. Wanga achibva kubasa. Wanga ari wangonzwa kungoneta. Asi wakasvika akaudza mudzimai wake akati ndaneta, ndobvawo wakabva amwa mapiritsi. Mangwana acho ndokuronga kuenda kubasa. Asi achienda kubasa wanga achakangoneta. Asi wanga achizwa kuneta zvakanyanya, saka wakabva adzokera kumba. Akati ndanyanya kuneta, ndokuenda kuchipatara kunoonekwa. Ndokunoona chiremba. Vakamuongorora, ndobva vomba mishonga. Vakabva vatomuchengeta muchipatara imomo, akati agare muchipatara. Vakamuongorora zvekare, vakamuona kuti wanga ane TB. Wanga asingamusvuti fodya, asingamudoro, saka waishaya kuti waingozi ane TB sei asingakosori.
pavakanga vachimurapa saizvo vomuongorora zvekare ndokwana kuti wanga asingafemi zvakanaka, saka vakanomuongorora ndokwana kuti dzimwe tsinga dzake dzemumapapu dzanga dzakavharika, ndokubva vomuisa kune chimwe chipatara. Kuchipatara ikoko ndokwakatanga kunyangara zvinhu, ndokuwanikwa kuti anga ane zvirwere zvitatu zvinouraya: TB, chirwere chechiropa nemukondombera. Saka kushaya kuti unoita zvirwere zvitatu zvakaipa kudai sei. Ndo pavakatanga kumurapa ndokubva voongorora zvekare, vakaona kuti ropa rake ranga rina kukwana, aifanira kuti awedzerwe ropa. Ndonge asingagoni kufema zvekare, ndokuita mwedzi mitatu achibatsirwa kufema. Paari kurapiwa, zvinhu zvakangobva zvangoshata. Mwanasikana wake mukuru akatofanira kutombosiya chikoro kuti achengete vadiki, mudzimai wake achigara naye muchipatara, chigara akangovata, tsvina waingoitira ipapo. Saka mudzimai wake ndo wakanga afanira kumugeza nokumubvisa tsvina nokuita zvese. Zvinhu zvakuoma, mhuri ichinetseka, vana vanga vasina muchengeti. Saka waiti kana oda kutaura, akangotaura kwechinhambo chimwe chete, haachakwanisi kutaura, wangoshandisa maoko. Kuvhura muromo kwako akumunetsa. Ndo zvakanga zvakuitika kwaari. Vana chiremba vaitoti nyange vakamubvunza, akangotaura kwechinhambo chimwe chete, haachatogoni kutaura. Kufema kwaibva kwatotanga kunetsa, otanga kutoshandisa maoko kutaura kwavari. Ndo paakazonzwa nezve Vhuserere ReKuporesa. Shamwari yomudzimai wake ndo yakavatudza nezvevhusere iri. Paakangonzwa kuti Vhuserere ReKuporesa ndo paakatongoziva kuti ndo pazotoperera zvinhu, nobva kuti handei kuvhuserere iri. Wanga asisina tariro, wanga asingagoni kutaura, wanga angomirira kufa. Wakatenga kutonamata kuti Mwari vachingomuraya, wanga asingagoni kudya ega, zvese zvanga asingagoni. Pose paada kuita wanga woita somunhu mudhara. Paakauya kuvhuserere uku vachidzidziswa nezvokuporeswa, waingopinda zvidzidzo zvacho akatongovata, kana kuti ari mungoro vakaremara. Shoko raMwari raakanzwa ipapo rakasimbisa mweya wake, saka wakasara kuziva kuti Jesu ndo anoporesa, uye kuti muviri wake ndo munogara Mwari. Saka wakadzidza kuti waifanira kutirayira zvirwere kuti zvibve muviri wake. Ndo paakazonyengetererwa naMufudzi Chris ipapo. Wanga achiri
wanga achiri ngoro yakaremara musi wacho. Saka mufudzi Kristu wakangouya kwaari. Apa ndo pari kutaurirwa achinzi kwanzi wapora. Haleluya. Kwaya vakati katatu wapora, wapora, wapora. Iye akazudza kuti taka chigwere chimwe nechimwe pazvitatu izvozvo zvabviswa. Wow. Haleluya. Saka paakasimuka apo kwai handitozivi kuti simba racho rakabva kupi. Ndakangosimuka. Kwai ndakangosimuka ndokutanga kumhanya. Ndokubva omanya achimhanya kabva kufara. Simba rakabva ratodzoka. Kubva ipapo wakabva aziva kuti wapora. Asi une zvanoda kuzivisa vanhu vese. Paakadzokera kumba musi iwoyo wakavata serusvava mangwana kusvika mangwana acho. Asi mangwana achona amuka wakatanga kunzwa sekuti chigwere chiya chodzoka. Asi wakaramba achimbozviudza achiti kwete, ndiri mupenyu, ndakapora, ndakapora. Muviri uyu hausi wangu. Ndokutanga kutsvaka kuti muviri wake udzoke. Mushure mamazuva 4-5 zvese ndokubva zvonaka. Kubva ipapo iko zvino kwai munongozvionera mega kuti ndakapora chose. Wakugona kuchengeta vana vake, wakugona kuita zvose zvaanoda. Wakadzokera kubasa, wakugona kuishanda sekare. Wakadzokera kuchipatara. Vana chiremba vakatoshamiswa. Vakati zvose zvavakanga zvaita vakanotarira vakaona kuti zvese zvirwere zvakanga zvanzi zviripo papasisina. Ngaitinzwe vachitaura kuvanhu vanoda kuporeswa. Skanoudza vanhu vese kuti Jehovha ndiwo zvavakanga vari kare, ndo zvavari nhasi, ndo zvavacharamba vari nokusingaperi. Kwanzi ivo unofanira kuvagamuchira nokuvimba navo. Gamuchira kuti iwe wakatopora. Bvuma kuti wakapora, unobva watopora. Haleluya. Kwai handingatauri kuna mufudzi Kristu ndakagara wasimuka. Kwanzi mufudzi Kristu ndibaba vangu, ndo vakatumwa naMwari kwandiri. Kwai ndinovatenda nokuti vakagamuchira, vakabvuma kutumwa naMwari. Deno vasina kubvuma kutumwa, kwanzi ndingade ndisiri mupenyu. Saka vanotenda mufudzi Kristu kuti vakabvuma kutumwa naMwari. Mhuri kwai mhuri yangu inokudai chose nokukukoshesai. Uye vanoda kutenda zvekare vatsigiri vevhuserere ReKuporesa. Deno vasivo vangadei asina kuporeswa. Anokurudzira vatsigiri vevhuserere iri kuti vanyanye kuritsigira zvakanyanya. Haleluya. Wow. Oh, haleluya. Wow. Kupora wakapora pachokwadi. Wakufamba achiparidza achipa vanhu mabhuku healing school. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Pasi rose vanhu vari kufara. Regai ndikudzei simba rezvirwere raparadzwa
rusungunuko rwauya, kuporeswa kwauya, utano hwakanaka hwauya. Ino ndiyo yava nguva yako. Bvuma kuti wapora, usumuke, ubve paurwere ipapo. Ino ndo nguva yako, makorokoto. You will have an encounter here today. Wow, hallelujah. What should have been a routine journey became alive, altering event for this young man whose life took an unexpected turn following an accident while riding his bicycle. Which had left him paralyzed. Oh, confined to a wheelchair and wearing a neck brace, he became entirely dependent on his family. Oh, the weight of the diagnosis crushed him as a wrestle with the uncertainty of his future. Oh, the time he received an invitation to the hidden stream, waiting his heart for miracle. He was present in the studio for a divine touch from God. His moment of healing came when the
I'm the pearl of great price that you bought with your blood, oh God. The Lord Jesus, like in the kingdom of heaven, in his parable, as a deer went in search of precious pearls, then he found pearl of great price, and sold all he had to purchase it. I'm the pearl of great price that you bought with your blood, oh God, the greatest price you paid for all. I'm the pearl of great price, your guiltless blood was shed, oh God. Great God of mercy and love, you are the King of righteousness. Eternally enthroned in our hearts, oh yeah. And in knowledge surpasses all. Great God, the great God of mercy and love, you are the King of righteousness. Eternally enthroned in my heart, oh Lord. Your wisdom's beyond, and your knowledge surpasses all. Great God of love, oh, you're the great God of mercy. You're the great God of love. Ooh. The word of my soul was displayed in the life that you gave. Heaven's best was given for me. The Father's love was openly displayed. Heaven's glory, he came. Great God of mercy and love, you are the King of righteousness. Eternally enthroned in my heart, oh Lord. Your wisdom's beyond, and your knowledge surpasses all. Great God of love, I'm your special jewel, oh God. The harvest of your love sits on the Calvary. Oh, for I was in you when you died. Yes, I was brought forth a new creation in Christ. Great God, and love, you are the King of righteousness. Eternally enthroned in my heart, oh Lord. Your wisdom's beyond, Lord, and knowledge surpasses all. Great God of mercy and love, you are the King of righteousness. Eternally enthroned in my heart. Your wisdom's beyond, your knowledge surpasses all. Great God of love. You are God in truth, word of the Father's love.
definition of the true God, more than a prophet and teacher. You existed from dateless past, creator born of a virgin, the total sum of divine perfection, a wonder science can't explain. You are far above the bar of reasoning. I am what the streets of Galilee. Your works and your ways are flawless. You laid down your life, picked it up again. You alone wield such power. Who is God beside you? Who can oppose you? You are greatly to be feared. Lord Jesus, you are God in truth. Before you, death and hell bow. Incarnate Word, the glorious King, the wisdom of ages, omnipotent God, the great I am, your grace abound, Lamb upon the throne. Forever you are God, forever you are God. You're the only true God, and you reign supreme over all in the heavens and the earth. Lord Jesus, other gods are carried, but you uphold all things. Yes, you do, Lord. Other gods are sculpted, but you created all things. Before you, oh, splendor is clouded by the aura of your majesty. Designer of the world and the riches of space. Who is God beside you, Lord? Who can oppose you? You are greatly to be feared. Lord Jesus, you are God in truth. Before you, death and hell bow. Incarnate Word, the glorious King, the wisdom of ages, omnipotent
only true God, and you reign supreme over all in the heavens and the earth. None like you, Lord Jesus. You're the divine love of the Father, marvelously lavished on us, through whom we were called His beloved children. Now we are seated at the right hand of God, where you're the light. Whoa, you made us your glory. You're unchangeable, eternal God, our Creator. You're the blazing true light of Most High. You're the Holy One of Jesus. Your magnificence is awesome, stunning. You are the righteous one, Lord Jesus, the anointed one. Oh, you're the life giver. Oh Lord, in you there's no darkness at all. No, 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 you're the Almighty God. Lord Jesus, the